Right guys, maswera sei guys. Andisi kuda kuzogarisa saka ngatitei tingoti wangu guys. Tingoti wangu and then ndobva tadona zvangu. Ndingoti wangu because ndikuda kunovata early. Ndanyatsa kuvata, I need to sleep. Asleep. Saka ngatitei kuti tifambe. Guys, time to ask and praise. Has Rachel, how are you? It's Rachel, it's praise. You say so. Hi, gracious Mazevere. How are you? Hi, precious Muzondo. How are you? Hi, Sibongile Dube. It's time to share life, guys. You share the life and take others. You share the life and take others. You share the life. Hi, Dre. How are you, Dre Rasta? How are you? How are you, my daughter? My daughter. How are you? Hi, Violet. Hi, Shishivon. Hi, Mandy. Hi, Farai. Francisca, should you say? Sarah Nyazungu. Barbara Nikisi. How are you? Charity Ziwengwa. Should you say? Hesim Abiyangu Matimazura. Ali Fatolani. How are you? Lili kudza ukangomborusa unongomboruswa ningosina umborusa. Hey Jax wakwahliwayo. Maria Nyakudzwana, how are you? Benedict, je say Melody Manivita. I VP Sirai, Melissa guys. Masifando ukangomborusa unomboruswa. Hi Julie. Andukona narokuti masifanda sisimeli moro sisimeli. Hesi nobe Nkandla, how are you? Saka usina kumborusa ndokumborusa say. Ningosingadi kumboruswa pamu. Manyoni Ungwe, how are you? Junior Maslin, should say hi, hello, Chariro. Munashe Mazadiri Puango, say, maybe, Minesla Square, Masquera say, Vimbai, hi, Bridget Shirwa. Guys, getting what she, Panapa, Parkuneta Panapa, guys. That took Nakakula down, Chango, Vakum Kamaji, Duta, the Ganishibikirachi, Chimwechango, to be catching Chango up. Because Duda Kurara Makwana in a long day, long shift, Saranda Kumzari, Kumukadine Bass Maxen, Dabukuza Kurana. Morning. Shakanaka Shinge. Yes, the prophetess Magadalene, what is saying, Madas. Yes, if by usually say, Spoggle, do how are you talent, Murisay Noctula, how are you? Novafonia Punzwa, Debra Ziva, Bridget, how are you? Amada Varku Fiuma. Madavar Kufiuma.
madha vari kuti sisimeli ndataridzwa ndasendegwa link yelife yamaita ndivani kuti indai munoona live yatokwa sisimeli apparently vanhu vanenge vachiziva nyaya idzi dzakaitika muno muuk but I think ameno kuti zvinhu zvinozofamba sei hi guy regular handizivi kuti zvinozofamba sei munoona I don't know hanzi sisimeli how is the feeling yekuzikamwa nenyika yese haiite feeling iyo haiite feeling iyoyo honestly haiite feeling iyoyo I think inonakidza mazvo ekutanga aona later on aitisha utoza kufamba uri free wangu haufambi wakasununguka sha hanzi ndafara mai kuti ambouya wani masikati atiri kuno wani melody haufambi wakasununguka chamwari ucha haugoni kuita ukanaka unenge uchimwezi haiti no trust me hauidi chete ingoni dzichingoziva kuti hauidi bvunza vanhu vese ava hauidi bvunza kana maselebhi ekuzimbabwe chechera uvai maselebhi undifunga vanotori nemaselected shopping center kwavanoenda kunotenga amen andiona because ndingu chimondaisi odai unotopisira unyara wakutoshaya kuti izvo anomana it's not a good feeling anyway but rinenge riri rudo aro esimanjenjenje so guys ndobva mai vandipinzira zvikanzi ndikufyuma baba iye ndinosinga wengara uyu andika ndarwadziwa because ndavhurwa maronda hanomaona inyaya mwana wangu iri kutoitika he recently zvisinei ini ndandisipo pakutaura nyaya yavo andika iyo vari kudii vari kutaura nyaya yavo vega hai nomusamahamati how are you haisati yapera tisitoda mbotsvaga baba vacho vanongodoja doja baba vaya vanodoja doja ndopane nyaya ipapo vanodoja doja baba vaya wants to talk ndiri uneni ndiri wani kuseri havadi kuti vamwe miwe munzwe kunoko saka ndiri kuti aiwa kanyaya yakatangira kukwanda ikoko vanodoja doja ipapo ndopari kunetsa nyaya yavo ipapo right so guys ndakuedha our sister anditika monzwa ndokumbirawo kuti musati mamhanya let's not rush guys kumhanya chino because you know this mutumbi uyu mutumbi uyu munouziva unonzi linosi Jehovha matamhanya tozodai shuwa isvikiro nemashuwa inozodai guys kuna vanhu vanenge vachichema kunzoko there are people vari kuchema vane vana vakabatwa nemurume ushu handifunge kuti vanhu vese vangangovenga munhu handika vamboenda kwaari vakabhadhira mari dzavo vachidza kubatsirwa then vozongojika jiki dzatove kesi tengai manzwisisa nyaya sezvairi kana manzwisisa sezvairi then muchizopawo muono wenyu taramboya makuseni panapa tikati right pamwe tarinoti angachivhirikidza naiyewo esikilarisi mune mama you my sister angachivhirikidza tikati pamwe kuda ameno but now okay let's hear from the sister. Lizzie, pakaipa. Hi Tamari, top fan, how are you? Okay, I'm going to direct to the room bus. Basi watu wanakwanza kutaura. Unongokudza inyaya tutengera ipapo. Eska nonhlanhla matop fan muri kuita kuda kwakanaka here asi mapiwa mabheji nasi madza vari mubasa saka ndofunga vari kumboatenda paclient but yawati vati navo pano asi mapiwa mabheji nasi kubuda makati top fan kasi mapiwa mabheji nasi mabheji ndeyari inayo the mobile number etivemiriri. Hi Lady C, hi Pinky. Sharon, unganzi anniversary follower. Oh yeah, anniversary follower, alright. This also. Anniversary follower. Anniversary, yeah. Uri follower anniversary. Yeah, alright. This also. Right.
Avila top fan. Blessing top fan. Brisley top fan. Asishisho umrima top fan. Aiwa sure. Saramu Beni top fan. Martha Mzori top fan. Tanaka bonga anniversary, yes, anniversary Tanaka do okudala. Hezo say uri pa top fan, ufa ukuita anniversary. ACT top fan. Chande amenipa munu bridge breaker. Memat top fan. Pingi chapoda milestone follower. Unu followera uko. Anniversary pipi zo, yes. Anniversary manjenjenje, yes. Vanu wakari ndoto wazia. Ndoto wazia. Mdawari paiko. Where's my message? But Papa says, bear with you guys. Clarissa kana one. Amount to begano kuvengere kanarimwe. Mazimai nduku anniversary. Haubonish. This was so change. Caroline top fan Caro. Top fan elewa uzuri anniversary. Amenu tano sopa kise criteria yake. Imai umbamri say. Messi kanarimwe. Hauna. Sarana beta shiri say. Star said. Laina. Doe masters. Laina anovurani masters. Star said. Majona utika zuka bega kutotuudza kuti totozati vanhu vautimhu rangu rondipa masters running mangona Laina Star Send. Akati beji rake rakatonyorwa kunzi Star Send. Hi Dorcas top fan. Vimbai yes anniversary. Talent turn anniversary. Martha Muzori top fan. Yes, uripa anniversary Vimbiso. Uripa ipapa. Hata pete varipa vanotouya because varipa basa vanomustay insa varipa basa. Anniversary follower aiwaka. Anniversary follower titori negore newe unotori negore uchifollower. Unotori negore and more 1 year and more uchifollower saka uri anniversary. And what? Uri wakudhara. Kwanzi degi Facebook yakandwashimba. Degi yakandwashimba kukude Facebook dendi chikaura nadzura na Laina. Dendi chikaura neshumba. Dendi chikaura neshumba na Victoria. Iya hari piko Victoria pasana nisikumona. Constance kumala how are you? Nisho shiri say. Ai jeta sokote jeta soko ona kana page ni makaye uri munhu epanewe. Zviri kufamba sei? Hanzi tatunyira kutaipa no mushama utoripo pa top fan. Amoti sei usiri ku anniversary koko. Ameno sei usiri ku anniversary. Usori pako pa top fan. Right. Ende bwasa mafuti. Nyazacho. Uri anniversary follower mtatenda. Ana anniversary shakari. Yes, Ana dos Santos. Melody. Kelly. Zero. Hanzi Star Send tanga party takamirira. Laina hanzi vhura Star party. Laina hanzi tivhurirewo Star party. Salam baby wakabva kula suri top fan jisho. Shukuma daveta sei. Hanzi santu follow TikTok. TikTok home. Pero TikTok andikandiri kokai. Kwa ndikwidze meli ndi Mildred aka Mildred okupi which Mildred are we talking about? Because ndinozana Mildred wakawanda under every church and ndosaka uri anniversary andizitachasa criteria ipi kupa mabejani because wamewandishwa ndeve kudhara ndoshaya kuti sei ani matop fan. Tukutomirira madheva ndizoti kuti vati vangonozati nditomubasa but ndinokwanisa kudai ndichitaura. Hey Gracious, how are you?
Lineage Tambo. Lineage, how are you? On the right, Stefano. Yes. Name mother, what I say. Mother, how was that not telling him when I'm not telling you? So tell what later. Kuti munhu anoita nyaya yake ega madha munotaura mega nyaya dzenyu kufa kuitira ramangwana riya chakachinjidza ndichakatanga guys mabheji anopiwa nazuka Florida handisiri ndopa mabheji. Hi Patricia Laina Matare, how are you? Do I have a yes Jeksa? Do charisha here? Senge mabheji irori do charisha. Maybe munokatoshaya mune rimwe page but apa urishaya. Hands comfort as to square. We know nothing about comfort, but I know just. Hands na pigile chote. Tito kanubenya nikubaya life first. Ndoto yokukwira kuma life yamu. Ina ndibaye life. Bana kunda ndo anufada yako nana sose. Ini nontongo yawo apo what's in the blue katika ndibaya life ndibaya kuno yo overe koko. Kana ndiko TikTok ndito ndi life pa life yabo kana kune mamwe ma life. So kutongona na life ndotoenda huko kwa mwicho hani yanjibaya ma life ku TikTok andibaye ma life kudaro ndibaye ma life achosho kudaro madadi bachidaira Anzi hello Mama body busy. Hello? Hello, Mama busy. Oh, eh. All right. Okay, I thought as much, right? That Zoka Panapa, Tavini Vanu, Nivamwe Varum comment section, Shakare, victim, the same person, Louis, and then Mangara. Louis Ngara. Thank you, Lino Singara. Yes, Lino Singara. Mama Timunenya, Chichaka Paya, and Umbrella Bijan. Mwanangu ndinanga singanzwe mushe. But sokuziya kwa munongo ito kuti kana tiri munyika dzakaita semachiri muno. Yes. Unongotsvaga rubatsiro. Takamboedzawo kuendawo kumasoro kunana Leeds kwese uko zvikatadza kushanda. Kusvikira ndazonzwa nezvaLinus Ngara kuBrighton. Ndobva ndatobva kubasa ndichitomhanya kwakuenda ikokoko. Ndichibva ndanosangana nemwana ikoko ndikamuti ine ndichibva kubasa iwe uchibva kwauri tisangane kupi ikoko tombonoedza zvishwa takasvika tikavaona vanogara muka 2 bedroom flat mavanogara ndobva tasvika vatotopenzwa mudare kwakubva vaita dare dare rachina harinzwisisike kuti vanenge vachitsanangura zvekudii vanotaura vachimhanya zvokuti hapana chaunombonzwisisa ndokubva vachimwana ane chivanhu chainacho saka anoda kutoti agezwe pano ndokumbatsira kwatinoita tomugeza munyama yese nezvese zviri kumutambudza zvishuwo ndobva taita izvozvo sokutaura kwavanga vaita unongosvitsvaga kubatsirwa nokuti hausi kuziva neusemubereki wapererwa nokuti uri kungoedza zvese zvese ndobva apiwa zvaakapiwa nefodya dzaakapiwa nemachira musiwo haana kupiwa machira vakati munofanira kutenga machira anenge aitwa $30 era handichanatsoziva ndokubva tazobva pai ini ndobva ndadzokera kwangu nokuti mwana anogara ega ini ndinogara kwangu ina handina kuziva nokuti vakazoti mwana munofanira kundipa nhamba dzemwana kuti ndizopota ndichitaura naye kuitira kuti ndichinzwa kuti mwana anenge ari sei saka ndokubva tavapa nhamba dzangu ndakavapa dzemwana tikavapa ndokubva pai patakaita ivo vakazozi ndamanje vakupota chitaura nemwana behind my back semwana anogara ega haana kunditaurira mwana kuti ari kuramba achitaura navo saka akazotanga kupota kuita majeni mwana achienda kupi kuBrighton ine ndisingazivi zvaanenge achiita ari kwake ega indakanga ndisingazivi nokuti ndandiri kwanguwo dzimwe nguva unomufonera mwana haasi kudayira mafoni zvokuti mama ndandiri kubasa kana kuti mama ndandiri bhizi kana kuti mama ndandakarara nokuti handisitodzwa mushe saka mwana akazoramba akupota achienda kwavari wosvika ikoko onzi vane bathroom ravo riri musame floor mune kamba kavekako kavanochera mishonga yavo ikako vavanobatsirira vanhu imomo saka mwana akazi ngasisataure chokwadi kana kuti aitya kana kuti chii handizivi saka ini nokuzoona kuti
pane zvisiri kuita edha panapa. Sei mwana akuti mama musoro wangu uri kupisa, mama ndiri kuita dzungu, mama handisi kuziva pandiri, ndiri kuita senda akupenga, gotsi rangu rese riri kupisa. Ndomuti kosekuru waya wakazombovafonera here? Iye oti ndakavafonera asi vakangoti ramba uchigeza fodya yandakakupeyo nemushonga yandakakupeyo, unofanira kutanga uisa makenduru uchitaurira uchikumbira kuvadzimu vako kuti zvinhu zvivhurike. Usati watanga kugeza woisa makenduru, wozoisa bute rako, wozoisa mishonga yako iyoyo, utanga ukumbira kuna musika vanhu. Ndozvavaiudza mwana. Apa mwana wenyu ndisiti muzukuru soko futi? Ndisoko. Ende anovada ana soko yavo. Saka ndokubva zvaramba zvichienderera. Indokuzoti kwose mwana asiri kuita zvakanaka. Kwakuzonatsogara nemwana pasi. Ndikati natsondiudza, kana vari kukubatsira nguva yese nguva yareba, kwose usiri kupora. Sekutaura kwavanenge vaita ivo kutaiwa zvinopera. Ndazonetsana nemwana akaita zonetsana nemwana. Ndokubva azotaura akati mama sekuru ngaravai vanga vakundinyenga. Ndikati vanga vakukunyenga chirudzii? Ivo vachifanira kuti vanga vachikubatsira. Ndomatauriro akaita pekutanga. Inowo kwakuti mubvunza, saka ivo zvavakanga vakukunyenga iwewe wakavati kudii? Ndinga ndiri kuvhunza mwana. Mwana achitsenga mukama haasi kubuda pachena. Saka mukufamba kwenguva uku manje mwana akungoita madhenizi waikuenda ega kuBrighton ine nahandudzi. Handiti ndokubva ndazovafonera vakati ndikati sekuru mwana ini nguva yemwana ngasataure neni, haachatotauri neni. Exactly zvemunhu angaripo pano masika zvese izvo zvakasasitaura namai vake. Exactly. Haachadaira mafoni angu ine kwamwana anga achiti ndiri kurwara, haachadaira mafoni, zviri kufamba sei? Iye mwana achirwara. Saka ineni simbokufonera here kuti haasi kunzwa zvakanaka? Zvikanzi akandifonera asi akati ndisakuudze kuti ari kupi. Musandiudze. Zvikanzi asi mbosiyai zvakadaro, ini ndine ndichitaura naye, imimi mbosiyai zvakadaro asati apanguva yekuti ataure nemi. Ine ndiri nemubereki. Ndopandakazozvona kuti something is not adding up. Something was a bit fishy. Mwana ari kupi naye sekuru? Ndaenda kutofonera manje. Zvikanzi mwana wenyu akatomubva asisiri kuBirmingham akuLondon. Zvandisingazivi inini. Time yanga achiri kugara kuBirmingham. Kwakamubva ako zvikanzi akatomubva but akati akandiudza kuti ndisitakuudzei kuti ndoko kuti akamubva. Saka akuvanza inini kuti akamubva akugara kuLondon asi ari kuudza inini. Nyamba mwana atomuvhiswa kugara kudhuze navo. Saka mukuzogara ndokugara kuye ivo ndo vakanga vakuita go between pakati pangu nemwana. Saka mukugara ndozofonerwa mamwe madzibaba vandakazofonerwa vari kuSouth Africa uko ndovakazondibatira munamato indiri kuno. Mwana uyu ndokuzotanga kutaura nei. Ko chii chaiitika? Zvikanzi mama handitombozivi. Ivo ndo vaitondudza kuti mimi makaipa. Ndozvavakanga vakunditaurira vachiti simbomira kutaura namai vako, zvinhu zvako ndosaka zvisiri kufamba nokuti handikwanisi kuramba ndichikubatsira, mbomira kutaura navo vese ava kuti ndirambe ndichikubatsira inini. Asi mama zvakazoitika ndezvekuti sekuru ngara vakazopedzisira vakundishandisira mushonga wokuti ndandisazivi zvaitika kana ndaenda ikoko. Saka zvaizoitika handitombozivi. Asi ndakazopiwa machira ndakapiwa. Machira achino wakaisa kupi? Zvikanzi ndakazvirasa. Ndakanozvirasa ndakanozvikanda mumvura. Ndokuzobatsirwa mwana kwekwe kwaakaita ndokuzomboti pepeni. Asi akangoramba mwana nanhasi anongoti mama musoro wake unopisa, anoita dzungu risinganzwisisiki. Ezvinezvi now she's 35. Munyama mune mwana unotyisa. Haana kana mwana, haana kana murume, haana kana imba, hapana chaainacho. Ari kungodzungaira mwana. Kana nevaning'ina vake nevakoma vake sapana vaanotaura naye. Ini ndinotombopedza kana mukutaura muzati muri kundityisa. Zvamukutaura muzati muri kundityisa. Nditonge
ndichaedha mai vatari kana kuti ndichaedha Tari vachona munyatsonzwa Tari mai vake kune vanga vari kuTikTok makusenda paya hatauri na any of siblings uchu hatauri navo mai vakanga kavabloka akatautaura navo manje zvamukutaura zvese zvazvo zvese ndo zvakachitwa kune musikana uchu nanhasi anongochema izvozvi musoro wamukutaura iwoyo ndo uri muchipatara izvozvi ndo ari muchipatara as we speak ndo wakamupinza muchipatara boyfriend anopinda muchipatara kana ndikakutumirai mapicture emwana anopinda muchipatara day in day out hakuna chinowanikwa pamwana ndiye Itari mama musoro wangu uri kurwadza handiti anonoitwa mascan anoitwa mablood test anoitwa everything hapana kana chinobuda kana chinowani kusvika pandiri ndakamira pamberi paMwari kudai nhasi mwana akada kuiswa maECG akada kuti mama nhasi pamwoyo imi muzondikwa kumerera guys ndikuzwa kumerera chaiko anonoitwa matesti ese anogara kana muhospital mupeter brown yes andisika agonoigara muchipatara wedu ele tikuripi hani mazana tichakuona kusarira kunyaya vanowana kana chinowani kuti mwana ari kurwara nei kusvika pandiri kutaura nemi nhasi hatizuri mwana anorwara nei ndatini Tsara akanipa tsamba yake madha ndinayo ndigona kutoiverenga panapa madhoktors akanyasitoziva kuti chii vakamugadzika muhospital vati tsamba yakatonzi izvo kwanzi chii not to be released mirai ndione not to be released until further meno ari katombotiwa kuti vanyatsotsvaga kuti chii matesti anogara musoro iwoyo ndoruta muhospital Tari speech yake nekuda kwemusoro iwoyo yatiza hachisina speech iri exactly mai vake makuseni ndavafonera vanga zvichitaura kuti Tari anonetsa atauri nemasiblings ake kuchipatara ndiri 1 apa ndakurawo kudhiraivha kudai ndo wamusana kuendako ini wacho ndikapinda muhospital ndobuda ndichidzingwa hanimaona uyu saka ndo zvakaitwa mwana saka ipaka ndiri kungotenderera sesimeli kutaura kwandiri kuita handigari pasi pagore chaipo ndinosumuka ndinokwira ndege kana ka4 ndanzwa pakati kwakanzi kuri kubatsirwa kuna vari kubatsira kwana sekuru kunonzi kwana sekuru ananayo vakaita mbira ana sekuru ninge tashi hakunawo kuya kamutongoredzigwavo henyu asati atomboya muno ndakasvika kokwese ikokoko ndikanzi nasekuru tashi ndinoda kuti ndikubatsire mwana ndoda 6000 ndikati ndineiwana kupi ndikabva ikokoko ndikaenda kwasekuru kanungu ndikanzi ndinoda 2000 ndikabvisa sisimeli ketu 6000 hapana kana chakababa vangu ari pasi kudai hapana kwandisina kuenda ndikaenda anonzani majuzi uyo anonzani uyo kuchitungizo uyu anonzani uyo akambonetsa stereki mukadzi uyu ndakukanganwa zita rake variko uyo anzaniko anogara kuchitungizo ukoko ndikaenda ikoko hakuna kana chakafamba ndiani guys anogara kuchitungizo manjuso mukadzi uyu anorapa namai vake nemasisters ake uyu amai acho ndo vanobata mari okay handiwasi mukachadyiwa mari kwai 6000 kwatashuko yaidiwa ndikaskonzi 6000 kuti mwana wenyu ndikubatsirei pano ndikati ndinoiwana kupi 6000 ndikasumuka ndikabva ikoko ndabvisiswa $100 yekunzi hanzi muiswe pavip yekuti mukurumbidze kupinda yavanobhadharisa vanhu iye gogomavu aiwa vanzi gogomavu vanonzaniko bolt kati agari kuchitungwiza akatembe ngaaamboya aiwa vari kuchitungwiza kwanonzaniko zita rake riri padhuze mani mukadzi anorapa namai vake ifamily vari vakadzi vari 4 zvichi vachitorapa zvinoshandai hakuna chakaenda ikoko ndikaenda nemwana akanopinzwa kumvura akanzi kudi hapana chakafamba mari dzichinobuda kusvika nanhasi tiri kungotenderera haasi bolt kati agari konekiri bolt kati hashandi namai vake neuyu plus agari kuchitungwiza aiwa hasi bolt kati iye anoshanda namai vake vakobvuso nemasisters ake 2 mukadzi iyeye saka vanoshanda vari 4 vakatombenge vachitambire kuenda kusouth africa vachinobatsira kusouth africa stereki esimai munana hei taitai kwai taitai ndiwo aiyo zita rake riri padhuze ndikarifunga ndinokutextirai manjenjenje manjenjenje takakusvika kwese ikoko sisimeli ndichida kuti mwana abviswe zvakaiswa nasekura hakuna chakafamba kusvika nhasi hei saka mwana mwari wenyu ari sei
ezvina zviri nani zvazvo asi zvikangotangwa ipapa pandizvozvo anoenda kuhospital oneswa zvimamishini zvezvo zvekuti anonogara nazvo chimwe chimumonita hati yake unogara nacho kumba handiti chomumonita wogara nacho kana 7 days but after 7 days chinodzokeserwa kuhospital hapana chinongosikobuda maresults hapana chinobuda negative anga chitofamba nacho kudai so send request tari ndikued send request kundai ndokumbira kuti uye ufonere sekuru vaya ngavadzoke pano vabvise zvavapisa pavana vari kushandisa mushonga pavana masikati panapa paita vanhu vachiti he isvikiro remachokwadi gaizika ndo mabirwa munoita iwaya ekubhilivhisana kuti munhu wechokwadi kune vamwe vanhu vanenge vachichema chonaka sisimelika mukaenda kwasekuru kubrighton uko munorongedzerwa tsapo munobva mine tsapo kudai kuchiridza kuziva kuti uyu ndewei unosvika ukonfusika kuti saka pandichatanga anzitanga wapira kuwanamata kuna mwari wako wozopira kumudzimu yako wozopira kune zvakati wozopira zvakati unenge uine tsapo kudai ende paunoenda vakudze kuti imarika aiyo wazovarongedza mushonga wabva wakunzwadzi muzukuru wangu vanodedza vanhu vese nemutupe yavo wabva wakuti mishonga kugadzirira imwe pakana 200 ndozvavanei vatopedza kuirongedza amen but iwe uri kuda kupona kauri kufunga kuti pamwe ndozvinobatsira mwana ari kurwara woita sei wangu ibvisa wakubhadhara tari mwana ndasora tari unotaura nemasisters ako here no wangochitaura namama here masikati no kwete zvanhasi kumasiro kwese wangochitaura namama here musingawirirani namama wangochitaura namama here no we're always among us the extent of this month's dodginess. Right. Unaita boyfriend unaita inogara nguva yakareba zvakadii kana ukaita mukomana? The most 7 months. Yeah, 7, 8 months. Hello. Akaita boyfriend mwana wangu isisimelika akaenda out mwana wangu isisimelika mukamona she's beautiful, she's a pretty girl. Yes. Akapinda neshamwari dzake vakaenda kwavanoti vari kuenda kuma-outing kwekwi handiti vamwe vake vese vanenge vachionekwa iye haonekwa unotonzwa akutofona atione stress akazoitawo boyfriend inotaura naye zvinonge to 2 months 3 months zvapera zvisinganzwisisiki. Mama, Jamukudisc about the heart monitor. I've got some inside my heart as well. But Yangu is a loop recorder. I was about not chill. I'm still in the hospital. Baba, the what you can, Mama is very true. Can I went up? Can I go? I'm going to get a sapo. A sapo chicken and can mutonga. Most of them check. Most people do some check. Mshonga wande opepo, mshonga wana shansa wande opepo, because I remember ndakambo for my plastic bag, so and kana mune nje pepo ndakatanga zinonga ndizvitasa. Vakambo ndipa jere pepo ini vakandipa jere pepo mi. Ndikana pandakana kusema kabani kusema kacha ufana ngena jira ino chasa awasala parorwa. Hanzi jere pepo nochikisa pane muna sala arorwa. Uya akapiwa angasataurereni mwana tukuita this live yekutaura nezven'anga munoziva idzi kuti mavictims wene preaching yandinomboita sikana pano munozoti the last 2 years I preach every day ndakavengwa nen'anga idzi
Ndakamengwa nenanga idzi ndakamengwa nevanhu vavo vanovafollowa ndakamengwa naprostori because I would come every day ndichara to please guys ndeve nhema vese vamutaura madza pano ndakavarongedza pano kudziva vandasingaziva muri kuti vazhinji hativazivi ndichinongedza ndopamunoona kuti ndeve nhema madza dei vaivari vechokwadi challenge inoyo dai vaitaka dei vakandikuvadza hakuna ndichipano apa ndichimira ndichara kuti muri vefeki muri kunyepa hamuna chamunoitasekuru vacho ndimboudza zvinhu zvikati mwana anoera muchipope naimumuzi anoera musoko yoyo yakomusoko anasoko vakawanda kumakwa because munhu akakarira ayamuera soko chigereti asivakaroma nevaera soko kundaenda kumurayokwira unza ufananisekuru vaya papa kutaura kwandiri kuita nemika foni yake kutoti ndomufoneke papanenge akatondesa pado not disturb skana akabrainwashakuzovata naye kuzoda kukondora life yekuti kuti munoudzwa neni ndini ndichakudzai kuti mwana azodai narcissist that one paina tarisa vata wakavhura makumbo munoziva mirai ndikudzoserei kumashure madiaris munoziva 2022 padainyanya kuti amatopic sterek mulockdown paper you remember patakataura nyaya yemaspiritual husband you still remember pana chikuranga richano uyo achifona achiti ndinorariwawo nemunhu wandisingaoni you still remember kana tamuchazivi guys achinzi vacha wakavhura makumbo ndinouya achivacha akavhura makumbo uyu ari kumba kana asina kuinda kubrighton vuya usiku momulaza but saingoti taitaura nyaya maspiritual husbands ka taingoti maspiritual husbands zvatotara nezvavo ndakutanga kuti nhasi ndasora ndichita 1+1 tichitokera nyaya dzaindiudza tichibatanidza ndakutoona uyu mwana waitita crime yeupangoyo but hapana munhu atina kuchita 1+1 ende hana kunge ataurawo kuti tokumunoziva akachitaura everyday kuti mozereti gezi ndakabhodana neng'anga mozereti ndegezi hapana munhu akakuchitora serious kudai nhasi ndipopazoti imi kana kugara chikutsanya kuti ndakambodana nganga hanimo ndakambodana nganga but hapana munhu angari kumutora serious ngatimbomuteererai ndomachazomuteerera tikati taura nyaya yako iyo yausitaura iya ndopazitanga kuvhundudura kudai because ndandakuenda kutaya kufika kuti muchipatara macho munhu anopiwa tsamba yacho yatisendera inonzi munhu haadzika kuti anokuda rini hatisi kuona chinhu so toda kumboramba chiinvestigata chigwere mudzii hanomaona ipapapaka anototaura kuti mwenguva paanozodaira pafoni unomunzwa achitoti mama chinhu cheicho chachauya usiku handina kurara nanhasi mama chinhu cheicho chachauya handina kurara changa chichindishanda sausiku. But what did I to go to him in the first place? I wasn't sick. Akaenda singagwari guys. Ndanomubvunza wabvunza kola because I was so interested. Makuseni ndichibva kubasa taita good 2-3 hours tiri kufoni kuseni. Hanoona ndichida kuti takawanda pako. Tinoda kuedza kuzama kudzwisa kuti tarakapinda muzvinhu zvisei because guys I have known Tari from 2014. Andika ndiri kuSouth Africa ko anti Tari is like mningira kwandiri because takacheka zvokusati kwaane maFacebook aya hanoona tiita zvema WhatsApp group poza ma WhatsApp group akambotonga nditi taive naye ku WhatsApp group redu kuiro mudzimai wanda satogara chimutaura ndamudhararia hanoona taive naye imomo Tari was not like this Tari was munhu aingoyi mwana and by then she was very young so takutaura ndasoda kunyatsonzwisisa chiti mune vamwe modhaisa emajinga imi muri kuziva kuti anorwara apa maidea ndandavaunganidzira inga iripoza tichi tine umwe wedu ari kurwara hanoona because Tari angatanda kuenda kuAfrica hani munoona saka pakutanga kuenda kuAfrica akachiti hana mari ndobva auza kuti titebatsivanda titibasana ndobva vauya kwandiri vakati wakambodzere simeli akati handina titibasana ndokundifonera kati simeli handiti munoziva uyu modhata wenyu Tari mwana wenyu makabva naye kuri kati zvikanzi ani ndewenyu kati zvikanzi anoda kuenda kuAfrica handikati Tari anoenda kuAfrica sei ari muchipatara zvikanzi ari muchipatara toenda kuAfrica ndikati aiwa zvamutaura zvisangani izvo Tari ndakapurana kutiza muchipatara nhasi hani maona ndikati aiwa Tari asi kuenda arimo muchipatara zvikanzi aiwa ndikutokuudzai maybe akanyara kuudzai ndati ndisite shoko ndiri nini ndikati teteka zviguva zvinganetsi ndingandifonere Tari ndokuedza wana Tari pako angatori muchipatara akavata WhatsApp akasingapiki ndobva ndafana direct call hani mukona direct call ndobva apera kati yaku WhatsApp ndobva auya ataona chiri 8 ndofunga kana 7 kuWhatsApp ndobva joina call ndobva joina ngati Tari ndoda kuti tiite open kwandiri
And ndikutokudzai zvaitika guys. Kandari, I wanted to be open to me as your sister. And I know that you are in the hospital. How are you feeling? Akati ndakagara ndirimo ndikungobirirawo zvemadhokodheya zvindikati alright wakafonda tisemasandaka toda kuenda kuZimbabwe. Handiti kuZimbabwe urikufambira nyaya dzei? Unoona ndobva ati kuZimbabwe ndikuenda kuholiday ambovanza kutanga ndikuenda kuholiday ndikati saka tisemasanda imwe nyaya muri kuti mwana yarida kufambira ndeipi because mwana kuti chi ndoda kuenda kuholiday tete ndobva wajambuka mungoza tisemasanda akati ai taura zvawandudza taura zvawandudza iwewe wakati unoda kufambira nyaya dzekuti uye ugadzise anondudza nyaya dzake uyu apparently tari anti aiona tisemasanda gore rapera mupepa yamuseri but you have to stand up pane nyaya dzechivanhu dzivachimbota nyaya dzechivanhu. So I think someone semunhu akanga audzwa akabhilivhisana sekuru vaya kuti une chivanhu une mambuya nheno zvakabhilivhiswa saka ndobva atanga kupanga natisemasanda panapa achibva vapindira kuinbox. That's how she started talking natisemasanda kuinbox. So ini asingazvizivi tatara tisemasanda animona tisemasanda akatomubatsirawo kuti unogona avaudza nyaya yake animona unogona kuzomboya woenda kwakati andimaona. So ndokunati titengasana pawajamba kuti aiwa taura zvawandiudza ndopazoti andibona ndachida kuenda problem yako iri papi anibona tatanga kuti tikati nimbondiudza mwana ndatoyazoona kuti no I'm missing the point, let me go back naye ndinzwise kuti mwana yaka ndokuziva kaini asingaiti zvinhu ari mupostori achisunga magemenzi ari madzimai tichito kuti madzimai tari asingagadzirika musoro saka akapinda musi zvatinetsa anibona ndikati tandinokumbura mwana une nguva uri muchipatara iwewe andinobva basa but handisi kuzotovata wakapinda sei muzvinhu izvi idzouri mupostori wakazosvika sei kunganga iwe wanga une problem yei zvikanzi ndakangofamba ndakangoendawo gesi aume odwashipa akaenda 21 ndikati 21 wangaona problem yeiwe yekuti wakuenda nodini kunotsvaga kuti ukuona nezvei animona zvikanzi ndakangoenda animona ndopaanondedzera ndasvika kuna sekuru vaya handisika ndakapiwa nemwe munhu namba ndobva ndafonda bva vati uya ndobva ndaenda kuna sekuru vaya handisi sekuru vaya ndobva vasvika ndobva vationa handisi ndobva vatanga kuti une mudzimu uri pauri handiti mbuya here kana mudzima mhene wanda kutengwe machira nechitsvimbo ndokutengeswa machira nechitsvimbo asi mamene kuti mweya yacho inonzi inenge chivaudza mweya wacho kuti iwe fa kuti uite mukadzi wangu undizvarire mwana ndinenge ndichirana newe kuti zvako zvinyatsokurapika ndopa vakatanga kudii kutirana naye ushu vachidanana naye uyu makurarama zongoitawo bhondi kusaba kupima kutodiwo yakuda tozongoita serelationship kusvika pakutanga kutotiza kumba kwavo kwachibva achina kunovacha kupi kwasekuru uku hani muri kuona izosvike zvichingodaro but then ndopakachinja life yake ipapo according to ye kubasa akangodzvinga zvisina tarukana itawana rimwe basa akangoriwana ari kungoti 1 week 2 weeks odzingwa ana rimwe 1 week 2 weeks odzingwa. Simeli, that was 2020. That was like 6 years ago. Now we're in what ndakatanga kungotenga buche kwari vaya vachitumira buche kumba kwanaigara right. No saka vachipabe akandiziva kwamakore akawanda zvinosanga uchitenga bude kwavari usingaende kwaari kudarirawo directly waziti uya kandikubati uya kakudare kwangu munongona muchingotenga bude chiti hamuye kudare kwangu si uyai kudare mumbosvikewo chipadare pangu maona manje apa mumuzi vangu vane mukadzi wainzi Makumbo so vanga vechi makumbo whatever Makumbo ari mukadzi wavai anotobhadhara patube nomusacha mutara iyoyo ndianobhadhara neni pamba pavo ipapo ndianobhadhara mabills pamba panoti vada kuti hanzi zvoni vada kuti aiye ari funga kuti asharohwa nawo ka but ndavona hapana kuti Makumbo acho azvare mwana from what he was saying because she's too big apani saka munhu wese anongoenda the same thing because nyaya ndakatomenesa kwaandijeni before anditeni vakati uya usani nyaya yako kudhara this was years ago but I didn't want to madays ndaitya kutaura about it because I thought maybe he might do something kwandiri but there's nothing he can do kwandiri now. So anyway ndakaenda koko first day yangu vakatanga kunicomlimenta iwe hauna kana mwana, you don't have anything, you're very independent, saka you know ungori kaspono you're just a spono no watch and
Wacha zvangu chavo zvoda kukureza wanenge munhu ari kureza hove vanofana kuchengana kure kure zvingocha zvinhu kure kure kuti uze ucha baba saka nangota sekuru amunyareri amunyona sekuru chingosakasaka nawo but vanotanga vanoti vari kureza hove the way he talks to you paya wambosunga unopesa watopinda mazviri watopinda watotipindikiti mazviri without realizing zvauri kuita because vanenge vachikudeketera kushandisa mushonga as well. That's what he does. Saka baba zvanoita vanonekera vanoshandisa mushonga wavo ndewepeople saka vakakupa bute chacha vanoisa bute rinenge rakawanda kudai so riri black makanyasovhura mubute munonyatsoona kuti mune zvinhu tumachopeople so ndozvavanoshandisa kuti uite like food enough with them or something like that. Saka misoro yenyu yamunonzwa inogona kuve kukonzerwa nebute ramunenge makapiwa rinenge rakashandwa iro because bute munosvuta mhino katenda musoro so rinokatsange makagadzirwa mumabute iwayo musoro wamunonzwa mese ucho yes animona so naitani imimi wainda kwakava chitumi yako kumatare usaita zvokutenga bute chitumirwa nekuti pamaizorara kumese sezvovave nemunhu ainzi magumbo ye mairara mose pai magumbo simeni magumbo aizepo vaiti unouya kana asipo magumbo iyeye vane vana 3 at the moment from what I know. I don't know kana vakaziva chipo waitsvaka vachiona vane first born yavo cause second born yavo and then the last born. The first born mukarati varo vana vese vana makati apart from one munhini muboy wakati muzimba yakati watiza akati zvokuti watiza akabuda achitiza mwana iyeye achiya baba vevava kuti vakatiza nemukadzi hai black tips saka pamairara mese pai mubedroom kati mumba mune mishonga imo mudare mavo imomo hey and then vane mashamwari avaimbi so vanzani vamwe vachona vanogara vanavo ndivo vanga vachinzwa danana navo no ivo kadanana navo taurashaka navo none of his friends he was dying then. Oh, he was lying. Okay, I thought as much. Saka pavaiti kana wakurara ukurura bhurugwa uvhure makumbo uri kumba uku vaiti Joni vaiti unorara wakasumudza wakavhura makombo kuvhura beya zvezvo wakarara zvezvo wara wakavhura makombo kudai so ndichava pakati peusiku uchandiona ndichauya come there motouya ndaiva ndakavhara makombo ndoseka muna kuzoyaka sekozvonzi ndakauya but mangu kakavhara makombo ako because vane bobo vanoshandisa ndakaiudza nyaya kune mumwe mufesi akadudza akati baba vane bobo votari how were you surviving like that akati handina sikazii kuti what was happening to me unongasazii zvinge chokwauri sindikurwadziwa vasikana mese munoziva akati achitutsvaka kwekugara because ziva akadzingwa nemungu aigara naye last time I was there. This is I'm talking about 2-3 years ago. Vakati ziva akadzingwa nemunhu aigara naye. So ziva was now squatting kumba kwangara. Saka ndobva vatomuita futi mukadzi wavo. Muri kuona munhu wamamuchireverera kuna vanhu vangachireverera makuseni panapa. Muri kuona ka munhu wamamuchireverera. Muri kuona ka munhu wamamuchireverera.
guys. Tipamene chamene akuziya zvakushaya ziva anomuziya zivai mumwe sokoso anoziva. Kunditoma kuti zivai wacho asi mishonga yacho inorondera pana natsokwe. I think Kuti so. mwana wamadza ndisoko futi. Uri soko. Zivai vacho ndisoko murume anozivai. Murume. Mukomana anozivai. Zivai mukomana. Mukomana murume whatever it is. But hangaiti ukadzwa vanti havasingochani. Ava vanoshandisa mushonga ava. Anything can happen. Hey. This achibvapo guys ndopakatanga kuti Tari anodonha kubasa achakwanisi kuenda anongodzingwa because akaenda kaita anongodonha kana usva kubasa anodonha akaenda kumba kuita right. Simena ndiona hangu basa zvekudonha ndandisana kutanga kudonha hangu. Kumusiya waiti wadonha wani waiti wakanonga wakadonha wani. Waiti wakanga wakadonha wani. Tina before. Wakaenda kuchipatara pakanditi ndakadonha ndikaendeswa kuchipatara ndandadonha. No, Dina. I think you're so trying to say what my mom's wife is kuti. Ndikabuda hospital ndozogona kudonha. Vari kuti collapse. Zivai ndoda kutokubhlokera izvozvo uri kamba yemunhu kambwa. Iye anonzi kunhikikiro. Ndiye ziva wacho. Ndiye zivai wacho. Ndiye wandabhloka apa. Ndiye wacho ari kusvata mama akara. Ndiye zivai wacho naye. Ari kusvata mama murume. Kunda kuzoenda kuti amene munhu akutotaura zikomende rekupenga kuti anopenga kunda kuziva kuti ndiye zivai wacho. Ndiye wacho naye ndiye manje zivai achapesa asunga nemaposa because every weekend mama aswekera munogara mune vakadzi because anenge achiti vakadzi weya muwacha nechi She is in the hospital presently. The doctors are taking care of her in the hospital. Varikuita mafurther investigations. Same party guys is everything. Simanza. State party guys, zvese zvakachitika izvi tarisima knew nothing. Tarengoda zvinhu zvachakanyara ari one. Akazama kudistroya machira yaari one. Akazama kudii achifamba ari one. Murikuona mai vasingazivi. Baby sina kuti Tari no. Isusu we cannot help you kuti uende kuAfrica. Mai vako vasingazivi. I'm not going to do that. Panambo that mai anozviziva. Ndikona kunera mai vake. Ndozati mama ndozati munongoziva ndisisi Mary vanowira naTari. Asi zvanhasi ndine nyaya ndauya naye iye vanambozoziva kana vatanga kutaurawo dzimwe nyaya. Anoona ndikati chimbotiteererai. Pane nyaya dzakadzakati vavhunduka. Aidzisaudza mai vako. Zimanza ziva fuseke zimanza. Mama pafoni be careful nokuti arichavatya nemunhu wezina rake futi you never know by the way. Musamubloka ndati azvisungire panapa asungire shamwari yake zvakare. Zimanza fuseke zimanza. Asati auya kuti avafonere ndakwadziwa guys kutaura chokwadi. Ndiye njanzi Shaka Linus is a singer wokuoperation. Kuyambira wokuoperation yes. Anaziva vakati zivai
aida nemo mwana womurume anogara kuno kusouthern kuno ndamu-unblock zizivai ndamu-unblock shuwa ndii simeli murume kune murume uwo kunoku akadanhira nemwana wake naziva iyeyu vachida kuabvisa mwana iyeye murume ndasikazve murume kuti murume munhu anogara lokale kunoku ndikazomu ndikati ndima muri pafoni nemusi wakati wakati ndini because hatina kuti waiwaziva because vakangoti vachita kuno pamusoro saka baba ivavo vane mwana wavo teenager aitwa mukadzi nani naziva iyeyu achabvisa mwana iyeyu wababa ivavavo ndamu-unblock zivai uya hako zivai uya welcome come back zivai uya hako nokuti hausati wasangana nazvoka uya zivai ava zivai andishandiswa simeni nangara ya zvakaoma satanika aiwa sekuru wasvika mukana kuti vapose kundai uya ufonere sekuru vaya uya kodze tinavo ndiri kuda mboyomirai naimi ende kapeji kangu kakaoma kapeji kaka kunangotava kuita malaive pambeto kuna ndakambotasa kudashboard kuti kakamira sei hai kutiktok kuno Facebook ndini wachachauya ndini that's me apa ndine zvinhu riri kurwadza guys, can you imagine? Uneti? Ndine zvinhu riri kurwadza. Wakundodzina waudza here muchipatara madhokota iwayo? Ndavaudza vambondipa mapain relief. Saka zviri kufamba sei? Itatobviswa zvisimeni. Vanogati vari mumo vanokubvisa imomo? Handisi kungatonobvisa zvinoi. Muno tapinda nyaya isiriyo. I have to go to the dental clinic. Okay. Shame. He doesn't care because she's actually an abuse as well. Because I to abuse someone, no more room, I know Karapuno, Quantos Yakuno. I doubt him because that girl is maybe about 18 or something like that. But then it's very nearly 50 years old. He's an old man, that's the right guy. Thank you so much. Thank you. Hello? That's the kind of my Chimbomira chari no problem nyara. Hello? Ndinosimba hangu makadiko. Ndinizivaiwa mabhuloka ari kunzi. Ndaku-unblocka zivai ndatonyatso uye zivai tinyatso kufambira nyaya titaure because ina ndakuziva kuti ndiwe zivai yanga chitaurwa. Saka naizivai iwe ndawachiti kwanzi uya anopenga. Sei wadaro naizivai? Aiwa nyaya dziri kuitika pakutaura kwake kwaari kuita. If I listen to the voice rake, I don't know kuti is she okay. That's one thing that yandikutoriwa kuti ari go here because haasi kusaunda kunge munhu ari go. Panyaya dzaari kutaura zvese akutaura kuti ziva iyeyeyo kuti yakuti inini ndandova zvinhu zvakawanda wanda. Okay, rega ndikupindure zivai pekutanga. Pauri kuti kubva kuvoisi rake zvinhu zvese zvachinja paari, ari kurwara, ari kutorwara mwana uyu. Saka kurwara kwake hakusi kupenga, ari kutorwara. Zvinoi zvaita kuti azosvika kunoku. Ende paari kutaura, haana kutaura about you zivai. Ari kutaura about munhu aimurara, anove Linus Ngara. Ndiyo kutaura nezvake because uyu airara naLinus, uyu akatengesa malichira naLinus, uyu kurwara kudai makuseni pauya Linus zivai. I kind of heard a little bit of, I was just a little bit skeptical because Linus auya akazvivhara haana kuda kundotaura kuti achati akambodana niki akalita vanhu hope. Fine, tikaidropa nyaya iyoyo because I was like, okay,
probably, maybe, I don't know. But I mean, I don't know. Now, Sivai, and another mother, I'm with my Antica, Vauya Pano, do not Vurita life, with a long age issues. Because I'm what I'm saying. My mama, we are Pana Panima, Antica. I got this of Vogo Bristol, now, na Vogo Birmingham, na Linus Square, Kuku, it's quite when so Kuladan, Kuladan, and one. I can't do the same thing. I could write the same thing to run on a time. So you want to put yourself in your now. Bakaza. What is Sirako? You know what say? Same Jaka Injo, Jaka, we are in Zorana, those which are watch. Chichona so got 2 foot. I might have and andungokumbira kubvunza ari kurwara nei ndo zvakandonyarara kuchipatara apana chikuwanikwa saka akatonza tosikaona vakuda kuti vafedha matest ndo zvakangoitwa mwana wamai afa ani muri kuona so mira isusu manje kuno kubumbiro rejustice of social media Facebook sasisime yedu diaries and crew tinobva tatsvaga tapinda dhipu deep kuti tione kubatsira mwedu kuti chii chiri kuitika pamwe yedu tatanga kuzopinda dhipa kufamba nokuti tinawo masvikiro edu isu panapa atisingabhadhari mari atinokwanisa kubvunza akawanda tazonobvunza matatu mana tiri kuwana chinhu chimwe chete ndo zvakutinetaka okay saka muri kutoti maenda une masvikiro amaenda akani chaizvo chero kunomaudza pano tinotomaudza masvikiro hasi emafonini zvawo pamasocial media havadi zvemasocial media but masvikiro aripo ende kana uchitoda iwe totokujoinisa pakuru pakiwinde kuzimbabwe tachikucheta tikuona same things uri kuona same matraits euyuyu neumwe mwana mama vavai vanorwara zvinhu zvakafanana vaita zvinhu zvakafanana alright nyaya yekurega ndimbobvunzo kari zvandoda kuti pana uyuyu soko uyu handiti tototi soko 1 soko 2 soko 1 toti uyu soko 2 toti umwe wacho asipo soko 1 iye wacho andanzwa panda soko 1 iye kusaita mwana kwake akatanga kusaita mwana rini vanhu vangani vangagara achidanana navo because hatingangotanga kutorera zvinhu pakadumbu nekuti iye atori nehistory yake ende asi munhu wekuti tingati mwana mudiki wekuti asati aziva varume handimukunzwisisa munhu wekuti mira ikandipedze ndikubvunza because ndatinzwisise because kana munhu achinge akutaura kuti kubva pandakazoita zvakadai zvinandechakwanisa kuita kana mwana nekuti because pandakazosangana but iwe une maprevious relationship anambotaura zvochakazoita mwana ini ndiri ndati uyu soko 1 nasoko 2 handika vese hapana ane mwana kurwara let's talk about kurwara zivai uze kuti shamari akaione chinhu ka lemishasha ndakapa forma ndikuudze imi mune platform handidati yes saka ini nayo tingutika semunhu ane panhindi paminapoka maybe let's make it fair so that you can this is why I'm entertaining you because I'm trying to be fair yes. You can have a chance to munzwe from both sides aiwa isasina kuramba ka both sides tikuda kunzwa kuna Linus anditika Linus tatira kumubata inini I'm always fair tinopa mukana both sides ndakuudza kuti Linus handisi ndinogona kutaura comment section inogona kupupura haana kuda kuchipa mukana angu yakavhara kati uyu munhu uyu ndakanga chinodini naye akazodanana neiyoni nemaonananike atina kupiwa mukana apedza akati atobloka ndatodonha saka muchinichibisa ndatodonha atina kupiwa mukana ukuti pana katiropa mukana wekuti munhu aritotaura side rake topa umwe side rake mukana totaura nyaya yoonekwa kuti yakamira sei kana asina mhosva Linus toclear Linus handiti haana kuda kutipa mukana atouya akavava saka kana isu kana ukatiravira panapa pachitobva tatinoisa kutokusvibisa manje hanimona because imini ndiri kunenge mune anything to lose isu hatina we've got nothing to lose isu tiri masocialize gara kufanira kungori pakapublic tinofungwa tichizvirevera toga zvinhu zvedu imini ndiri munenge mune chizvinhu amene chimuda kuprotecta isu tobva tangozviti wani asi
uya kuita dialogue zvakanaka naka zvakutaura izvozvizvi ouya paura palinos otsanangura nyaya yake vachipanira mukana pana mai vomwe mwana handi vachitaura tari soko namba 1 soko namba 2 vachitaura handiwana then nyaya yonzwika kuti nyaya yenyu yakamira sei. Ini kwandiri handina kutomboti hangu ndingati ndinochandinoitika pakudidi neshe but nyaya iripo ndeyekuti chika kana vanhu vachizenge vafungotanga kutaura I don't know kuti zvaari kutaura zvacho kuti uyu zvaari kutaura already ari kuti zvinhu zvaari kutaura izvi iye zvakaitika kwaari when ndozvanambobvunza kuti ane makore mangani ekuti angataura kuti anzi yena usvika neze baby iwe wamhanya panyaya yemwana ndopauri kungotsikira vachipanzikira ndebebaby. Why are you not concentrating on life dzevasikana ava kuroora kwavari kuita yemwana haina basa alright tongoti hachi kuita mwana nezvinhu zvari kuita mwana ko the sickness yekuti vese vanoita maproblems ekunzi musoro handika after vatengesa machira aya maproblems ekuti vanopinda basa mwana uyu aishanda handika iko zvinanga ari kuuniversity handi achiita mapart time anitova nevana vezvikoro aya handi hashande 1 week 2 weeks 1 month anodzingwa 1 2 weeks 3 anodzingwa handi why can you not address that problem because ndoiri kuitika kunomwe soko number 2 saka nyaya iyi because iri kuitika kuna uyu so it goes to kuna ngara nekuti aiwe bhapo mhani yoziva itsinze sikunenge uri kubataona ndikinangara wachona iwewe handisika kuti aisagadzi yako ndozvaunotaura here izvozvo izvewewe ndozvaunotaura here izvozvo izvo tine masvikiro atinawo takonzauta masvikiro edu isusu ndiri emotional because pane life dzevanhu pane life dzamwe vasikana dzakamira nekuda kwalinos pane life dzavamwe vanhu dzakamira nekuda kwalinos iwe unongati defenda nonsense pano because kuchengetwa wakanongwa wakadzingwa kwaigara vari kuchengetwa nalinos wakuda kuti waudefenda uyu hati wakapembe kugara here iwe hati wakapembe kugara uchengetwa munogona kutaura hamuna chamunoziva we don't have to know about you. Vananokuziva pano hello Angela. Sismel Maskela say, I just want to speak with this brother or man whatsoever. I'm even respecting you. Don't go end up a point you have a target. I'm so disappointed with you. I don't know if you're a father or a child or a son from anybody or you come from a woman. How can he even go to a point yekuti akatanga kusava nemwana rini? Are you God who give a child? There's a lot of people vasina vana not because they want. Even iwewe ukaita vana hanzvadzi, it's not because une power rekuita vana. Nobody knows the future. Hakuna munhu akazvarwa achinzi uchaita mwana, unodeterminwa kusava nemwana anditi. Saka don't make it like a mockery. She don't have a child because Mwari haana kuzvitendera. And who are you to question her kuti se usina mwana? It's like you are asking somebody kuti se usina kufa, it's your time to die when we all know that you will die. Ngara akuisa pa list yekuti wakarara natari iwe makuseni pano. Pa list ya America iwe zivai wangochinzi wakarara natari iwe. Tari ndiani? Iye msoko wani ye. Iye mamubvunza ndakarara naye. Atina kumubvunza isusu taudzwa kana iye singulino swako. Wauri kudefenda kumira chako chidefenda. Uchiye tari wacho aripo. Anga aripo. Tari angozviramba kapachilino saka tsikiripo. Imini, alright, anga dzawa pakutaura zvakataura izvo. Inini handina kutaura kuti ndikuda kuti anzi kusaita mwana kana kuti kudikidika. Inyaya dzekuti pakutaurika. Mataura kuti problem yakatanga rini ende zvekusaita mwana wako zvakatanga rini. Those are your exact words. Because okay. Why am I even being worried that you are considering the fact that problem yakatanga rini, but hearing this voice you can feel pain. You can actually hear kuti mukadzi uyu ari kunzi ari muchipatara as we speak. My emotions, my emotions,
emotion, it's about humanity. Munhu wamuri kutotaura naye as we speak ka ari muchipatara handizvo. Kuti ndikanzwa voice kana kuti ndikadika, that's not what I'm dealing with. Inini ndinochitaurira nemafacts. Not kuti because handina mwoyo urichi, asi ndikutaura kuti pandabvunza zvokuti zvakatanga nekudidika, because pane nyaya yekutaura kuti unenge uchinzwa kuti munhu akatanga kuona nhiki pakati zvinhu zvake zvikazotanga kudai zvikadai. Let's deal with the history yezvinhu so that tinenge tichiziva kuti tiri papi. Okay, the other question and that. So Tari said the same thing. What about the second woman? Anamai vake vachiuya vachi express the same feeling, the same thing. It's also emotions. One person. 1%. Zvinoda mafake tikada kungonongedzerana zvikuneka uchikwanewo kuzimanza Can you please bring the call Linus all your zimanza iwe zive zimanza ndiani iwewe ndati zimanza kana uita uyendogara pasaka pa uyendo kana uchida uyendorowe steke zimanza Saka imperfection. Atina kuti uri ngochani wakuita mashoko. Ngochani here. Tsokwavu. Kwezimbanza. Tsokwavu kuti akatizvo you never know because Linus anoshandisa mushonga. Ndipasungisa kuti amuseka ngochani wangu ndiri ngochani. Kuti uri ngochani ndiwakuisa mashoko medu ndabvunza inini panzi ndingati muri mukadzika pazizivai mukomana ndingati saka anogogarapo sei anovata naye ingochani here zvikanzi aiwa atizvo you can never know because uyu anoshandisa mishonga haana ngoti kuti ngochani. My brother muri kunzwa iyi brother yangu kubva takakura tese kubva kudhara kubva kudhara aikureva ichichabheke about you and the other day munorizanayo kupedza kwenyu the other guy wamunorizanayo muri 3 kuchipeni chenyu chavangamaa mimi varidzi venhingiri handimuona uyu ari kutaura kausoko uyu bawe ane maproblems ake. Let me tell you kuti from zvandinoziva vakuziva maproblems angu iwo manje chimbomira kanditauri handimuona yesoko handiti munhu ane maissues ake ainawo ndiuze kamaiza achona iwewe atitoaziva kuti ndapi but the thing chakaitika ndechekuti iyeyu one of our friends handiti vambodai vaita hook up because people they will just hook up sometimes. Never. Saka iyeyu akaita hook up nemishamwari yedu handiti but havanombobvira vasangana. Uyu angamuudza kuti hatichaonana musi wakati kuti chitozwa neno zvavakaita kakuronga kwavakaita kuti tozoonana pakati then uyu haana kukwanisa kuuya mukomana uyu shamwari yedu yachona haana kukwanisa kuti asangana naye ipapo. Uyu akatanga kupota iyeyuyu akatanga achitumira mameseji nekutaura zviduzvi kuti anozviziva zvinhu zvandikutaura iyeyuyu anozviziva
Ndivyo maskinshot shani. Uyane maskinshot. Uyane evidence No, ajezo. this is the truth. Because Kuda you are declining. You are declining. Hello, uyane munoche pasada muye musimi 50 muye muzvenduka. Kuda chari chimbonyarara naizivai. Ndoda kubvunza ndakuti une 50 years. Uri munhu mukuru andi. Chega ndibvunzawo. Tataziva wada ichapanzwa ipapo pekuti yakadana no, mira ndipapedzise inini munokwanisa kuti mutukire munhu wamusati masangana naye hamusati kana mambokisana naye kana unomutukire ndapanzwa ipapo kwira itete ndapanzwa ipapo ndira kuchibvunza iwe zivai zviri kuti chimbonyerera tari zviriko here kuti munhu auya kuzorapwa makurara nawo ndianganozviziva we need to know kuti abvuma linosabvuma makusaini panapa there on record iripo kalive yacho iripo zvelive yacho naiwe zivai kuri kuramba live iripo aiwa handisi kuramba chinhu izvo kana mataurirana ipapo nangara wacho panguva idzodzo mataurirana izvo mataurirana I'm not talking on behalf of that zvandisingazivi zvokuti zvakazoita sei because I wasn't there asi ini ndikutaura panyaya yezvinhu zvandandi kutaura nezve vari kungoti because ini the reason why I had to call you is ataura hangu yezivaichi kudidi kuita sei ataura zvinhu zvataura for me to be talking about zvekuzoti munhu akafonera achizomutuka matokazimwa nemukadzi wako mulungu wakauri jeshiti unogara unochikunamwe munume muingirani muno museke without that wakazimwa nemukadzi wako mulungu akakurama mulungu wagara akakurama mulungu yauya zikuvu ndikurisire kamurungu wacho waunoziva wacho kuti ndeupi iye wacho waigara naye mai mwana wakupesai akakuzinga upi wakazingwa nemurungu waigara naye zikuvhunza wakati wazogara ngara iwewe kumakwake zikuvu iwe zikuvu zimusoro bhanga munhu ane hasha aiwa muregei munhu ari kurwara nekuda kwezvinhu zvakasangana nazvo kumba kwenyika udziwai zikuvu iroro zimanja udziwai zimanja iroro zvine basa rego zimanja richake munaro here rebasa here musina zimanja richake munarapedze shumbu dzake handiti munhu akasangana nekaona kumba kwenyu iye auya ari murwere osvooraiwa ari murwere zikuvu udziwai zikuvu iroro asingisei zvekuti hanzi ngatiite tizive kuti tizive ngirini munhu history yake ati joni nonati ndikuzotanzinaka zikuvu takura naye mwana tiktok iri kuramba kukwidzai pindai munopinda kwirai dai mokwira mutaurire ikoko iri kuramba kukwidzai kwirai tiktok tete kwidzai tiktok Facebook zikuvu zikuvu munhu anotongerwa here nehistory yake. We all have got history somewhere somehow, handiti. yes and I'm not married, by the way, and I'm not married. Aiwa, pana asina history yemulife but I'm not married. Aiwa, I'm asking a question ekuti pana asina history here hanzvadzi mulife. Tese tine history yekutoti vamwe vachona iwewe ziva ndikafana munhu ndakafana panapa wamabvisa mwana wake iwewe ziva iwewe nguvu panoinvestigatwa nyaya ka inoinvestigatwa ichionekwa kwawo iwewe kwawabva nezvaunoita. Okay, my brother, can you listen to what I'm trying to say? I will not investigate it. Okay. Naye hanzvadzi tomboti Tari ane history yakashata. Tari akaita zvaakaita. Mukadzi uyu ngaatore machira ake aone zvokuita nawo inozvibvira kupi nezvichipo zvake kundaitaurako pamwe ndokutoti timbonyarara I need to say something. Hanzvadzi makadi yenyu ndakasimba masimba tinochengetwa. Linus ari kuziva here kuti ndo zviri kuitika zviri kutaurika panapa?
handisi kuziva nekuti handisi kwaari. But hamuna kumufonera kana kumutextera kuti pane live yandiri kunzwa? Iyo ipapa handisi foni yacho yandiri kushandisa, handina madevices akawanda ekuti ndiite kuti handisi iyo handiri kutoshandisa ndo yacho iyo. Ndangoona zvandaona ipapa ndikakufona pane hanzvadzaka. Ziguvu. Saka imimi ndimi Ziguvu nderangu. Kwenu hamuna guvhu here naimi? Maitwa seiko neguvhu? hanzvadzi imimi dai ari hanzvadzi yenyu aitwa izvi zvatiri kutaura pano nhasi, were you going to stand there and say oh nekuti aidai? Nekuti kana muchidaro even hure chairo chairo remustreet rikabatwa risingade mune right yekunoripota kuti ndakabatwa. Saka mapoints enyu amuri kutaura they're a bit silly. They make a sense because you are trying to defend movha mati chakadai maivepo here, but you are also defending munhu hamusiri millennials. Kana musina zvokutaura, better drop the phone. Ivhai pafoni pacho munoona muri kumba kwenyuko. You can't come here and say oh imanga muripo here, were you there as well? Linus paienda achinorara nemwana uyu imi manga muripo? We were both not there. If someone is lying, homeless. Linus wacho yekuuya kuzogara apa otaura kuti pakadai handina zvandakaita, pakadai so ndakadai. Give me a second, Terry. Zvokuti imimi muchiuya muchirembedza mabhora tu murume mukuru muchiita kuti mirai bhuti ndichiri kutaura, musave muchirembedza mabhora enyu defending munhu who is doing zvisiri izvo. Iye ngaonezvimiriri ega. Hamusi lawyer. You are not Linus. Hamusi. You are very irrelevant. Irrelevant. You are a non-factor in this issue. I'm defending Linus. Only hure dzinogona kutaura nyaya dzekuita munhu rinenge ningirini hamene ikoko minokuita seko iwe nonsense. So now you're trying to spread them around the people uchida kudai waenda uku wadai so unoziziya kunani ndakandipa ndikana ndipano shamwari pano padheni pangu shamwari pano padheni pangu panapa shamwari ndibvandazokuza pano padheni pangu panapa Ziguvu uya dikubloka panapa come na block you. I don't iwo ndio kumanya bani ndio kumanya bani kumakwenye muno manya bani soka mchini muno penalty na lesi. You know what you've been doing all this shit. Zita iwe zitakabvishandiswa kuzodependa murume zimanza netsukirira vanhu zinyadzi nekudididi hautori saka kana wandiwa kusandogara pasi rapo zvaurika iko even munhu uya kana wandiwamisi uya unesisha uya kana uchisema uya unesisha
Uya undimamise iwe ziguvu iwe. Ziguvu again and again again. Uya undimamise kale shabo undimamise fuseke. I think baba avo ndofunga vatumwa naLinus kuuya panapa because zvavari kutaura is very very unacceptable kuti vanhu vanoenda vachinobatsirwa vari vulnerable, taking people who are vulnerable and then abusing them sexually. That is so wrong and that is unacceptable, Sismeli. Vanofanira kusungiswa baba ivava because this is now the second mwana achiuya panapa. Why vanhu vachiti kana vaenda kunobatsirwa vari vulnerable, kana munhu ane muchiremi yacho ari vulnerable, why kuzoita zvekurara navo? Why? That is so unacceptable. They are in it together nazivai uyu zivai yeyu futi ndofunga anotobatawo vamwe vana vanenge vauya ikoko vachida kubatsirwa. Ndoda kuchanyaya yekuti kune murume akati akaripota mwana kuti mwana wanga abatwa naziva iyi. Kuti mwana anenge zvaida nezirume rikuru nevana 15. Because murume mukuru ane common sense antimeli ane vana, you cannot come kutaura zvinhu zvakadaro pake, you cannot come. Munonotika nyaya dzese dzika apana panyaya ndinokwana ndimufane munhu achona ndimufane munhu murume ndimufane kana hamuna pamunokwana but muri kushaisha kutaura, muri kukanganisa kutaura muchiya muchisapota munhu ari kuita zvinhu zviri wrong. Pakunditaura imimi vacho munonzanini ziguvu inini zita rangu ndinoitwa Laina. Ndakatomiriro vana iva vakabatwa, ndakatovamirira vana iva vakabatwa. That is so wrong. Ndiri sisi vatari, I'm Tari's sister, and I'm so angry. Thank you. I'm so angry. Munhu anorwara oenda unobatwa ikoko. Vabvuma vega live makuseni vabvuma vega kuti ehe ndakadanana naye vaizviitira chii? Ivo ndiye munhu anga asingarwari. Apa iye afona nedirect call. Saka there's no way I tried kuti vabikira ndatadza. Pana vamwe mbuya wangu achidataura newe saka munhu vari kutrai kukwira vari kuZimbabwe iri kurapa saka iwe uri padirect call kuti ndiva wanga uri pawhatsapp ndaiva edha pakoli yauri. Ndozvamunoita here izvozvo zvekuti kana vanhu vauya vachida kubatsirwa movatsinyukidza muchivabata? Ndozvamuri kuita here izvozvo? Ndogona kufonera kuwhatsapp. Munofona kuWhatsApp kana ndikufonere kuWhatsApp. Munoona imimi hanzvadzi muri kumashure kwomuchitauro kuti hanzikana vanhu vauya vachida kubatsirwa woitwa. Sirega ndifone kuWhatsApp, wozovaudza hanzvadzi ava. Mira ndifone kuWhatsApp kuzovaudza hanzvadzi ava. Hakuna munhu tikuda kuti adouya kwatuke oda zvokuti vaikudimirai. Ushindise namba yake. That is so wrong. Mufunge nyaya vanofanira kuenda kunomangarirwa kumapurisa because this is so wrong. Munozama Zimbabweans vashata muno Msismeli. It's not just vanhu vanobata, even kumachechi uko vana vari kungobatwa. Munoziva munhu unoenda kuchechi uchina unobatsirwa, vana vobatwa ikoko vopunyikidzwa vari ikoko kumachechi. Everywhere you go. Andiziti varume vakaita sei vemuno muZimbabwe zvambonyanya kushata sei? Ndinoda kuinvest namusendera namuinvite, let's see. Anogamuchira uyu. Auye zvakaoma guys. Zvinorwadza munoziva. But honestly, I'm disappointed in some way, guys. The way yandakakwabata kubva mulockdown nenyaya yen'anga idzika idzi. Ndichidzimenshina nemazita ndichiuya ndichigara pano ndichinetsana navo you mentioned a lot. You mentioned. But where's the situation disappointed? Tari mwana wepano kuti zvese she knows. She knows all this information. She knows. But she kept on going there. Oh man. She kept going there.
but ndiye munhu aichinyatsotoziva kuti tsitsi vainge vanenge vachitotaura nezvezvinhu everyday izvo n'anga dziri kutaura zvema-6,000 machidzi tichivamenshena nemazita. She went there despite. Honestly, salvation is free. Ukada kubatsirwa vana tirambi tine zvinhu zvinotinetsa muupenyu tese tinoda kubatsirwa, but ukangowana munhu anenge akutaura zvekuda kurara newe nezvekuda kuita sei, bva watiza neupenyu hwako. Unoziva problem chii? Vanoshandisirwa mushonga live. Vanenge vachishandisirwa mushonga zvokuti vasatomboziva zviri kuitika kuti vasatomboona zviri kuitika. Vanenge vashandisirwa mushonga. Vanenge vachishandisirwa mushonga. Kete maswada. Maswera sei? Taswera maswera sei? Taswera. Hello? Tikuzwa. Baba ava vanga varipo manje apa vachiripo here? Baba ava vanenge vari mucomment section because WhatsApp yavo inoda kuinvite saka ndavainvite asati vauya saka vanenge obvious vanenge vari mucomment section. Nekuti ndandida kuvabvunza maquestions andangachida kuvabvunza kuti pakaitika nhau iyi vanga varipo, uyu paaienda uyu tari uyu achinorara ikoko nekuda kwemhiko dzinonzi dzakaiswa nemunhu wavari kudhifenda uyu vakanga varipo. Saka vari kuti imimi nyararai uyu tirakakanika kaita serambai makanyarara chete musataure pano. Ivo vambouya vari kudhifenda kana kuti vauya kuzodzwa nyaya vada kugadzirisei? Kudhifenda. Kudhifenda chii chacho chaunoswera uchidhifenda murume mukuru. Nyaka iri muno maigani muno muUK kubrighton ndokwairi muno muUK. Iye vacho baba ava vari kuUK futi. Vari kuUK vana. Tata nekuti vanenge vachibatsirana vachipota vachitorera vanhu mari vachichidzana kuabhusa vakatochipa yakatoitwa chavanoda kukwirira panapa vachida kuganhira vachiganhira vachidhifenda chii chacho chamunodhifenda instead yekuti ndauya ndoda kuziva kuti chii chiri kuitika. Handiti wotsanangurirwa nhau yacho kuti zvakafamba zvakadai, wapedza kutsanangurirwa nhau iyi ndopo uchikomenta ukaresana kuti ndazodzwa vachiti hatina chatinoziva. Hauna chaunoziva uchidhifenda wangu uchichiwo hure ndiyani vanoziva imi mahume manguswera muchitora advantage nenhau dzemushonga muchiti munoda kubatsira vanhu. Instead yekuti uende kana risina hwira wako uchitaura naye kuti nyaya iya yatsvuka ropa ngatichibatsirai musikana wakadai womuita sei wogadzirisa uye uri pakuyananisa wakukwira panapa wakuya wakusvoda kudhifenda bratishiti indava kunga izvabvira kare ndatombodzwa papa ndaterege ndivhure kudai uri kungodzwa uri kungotaura akadii kupedzisa kutotaura muromo wekuti hure wauri kutuka kuti hure ndiyani. Saka hure harizi munhu here, hure harizi munhu. Kunakidzana wairi kunakidza bratishiti mani musata. Unoda kuhakira uchimhupukira uchida kuganhira uchitaura zvaunongosingasi. Uya pano ndikubvunze maquestions awanga uchipindirana nechikuya tisana kuti ataure nekuti ari kurwara uyu. Tipindirane panapa maquestions panapa ndichikubvunza. Waiva uripo vanhu vangu vakabata kenduru ndemanga vakabata. So kurepa vanhu muUK kubata vanhu chibharo muno muUK. Can you imagine? Simply because manje kwanza ane show. Let's report that show. Let's stop buying those tickets and show you out. Yes. He needs to be reported. He needs to be reported. Muchida kutoya muchitoda kutotaura nyobva panapa kuita kunge kuchallenge muchifunga kuti hamuna zvamunotita zvacho muchifunga kuti hamuna zvamunotita. Andingozataura nakuseni kuti arizi saka muchanditei. Amasana pane kunazena kunogaza ndiere. Kunazena kunokuwasa kuno. Gavataura. Atinotaura taure. Asiri. Chita. Aiwa ndiri boss angu ndakuona ndakutongota. Ndiri muUK vana linosi wengara kwai wengara heka wangara mheno.
unodzambira ari kuita basa rekuti ari kutora vasikana vachida kuvaita kunge vanoshandigwa pesa vavarara navo. Vana ava vokanganisiwa, votengeswa micheka, vatengesa micheka izvozvi vese vanogwara vaita zvinhu zvakafanana, vese vanogwara zvakafanana, zvinhu zvakafanana. Iko zvino havachagoni kushanda, havachagoni kudini zvese, vachingobva kumicheka yavanenge vapiwa nhatinosiya vatana vachivati kana muvata usiku muvhure makumbo ndiri kuuya ani muri kuona. Havana havangove makabheji iko zvino. Ma-artists pafu, ma-artists. Aisisitiro murume uyu wakati kundinzwa ngara iwe mutsika unotenga kumugare mishonga unakona sagara unotenga mishonga mugare uchinyembera vanhu uchipfuva uchinzwa enda kunotera mishonga misikiro unotenga mishonga mugare uya unototenga mishonga ndinopointi vaiti ndikwana pamberi panapa dzakuenda kunyembera vana unobva iwe aripo here pano yeLinus hapo agouya munozozaitika makuseni kwauya mwana womunhu wani kwazoona tavaona live vazouyawo futi vanomaona vakaitwa same zvakaitwa neyambouya pekutanga vari kunoku vanhu vacho vakaafektwa umwari pamusoro pakuchipatara munomu umwari kuno kuLondon kuchipatara futi madhokta haoni chinhu vanongo vatengeta hana chaanoona asi vanhu vanogwara. aiwa dhogo ndaiva kushow yavo yakapinda vanhu 120 ndaiva kushow kwacho ndikatoona vachingomhanya kumashure uku but I wasn't really associated nevanhu vacho ndaingoone vanhu vandaikanga ndatongofambirawo zvangu vamwe havakutoone vachimboperform but anoziva kuita ndubira ndodzanozikanwa nadzo pamusaka nepamhondoro paakabudikira napapo aridzambira kudaro ndobva achengeta rasta achengeta rasta asvika muuk umu akati ndoita sei kuti ndirande ndipinde vanhu mari apapo tizokakuno kubvunga vanoenda mubaro kutegwa ndikachataura zita racho asi taivano kana muchida misitmeni ndinokupai zita zvese nefonhamba panotengwa mishonga nemukumovi mishonga anonotengana torani vana zvipumure ivava oyeoskopapumure zvezvenananzi ndokutengadza kumbe haana mishonga inechero haana zvakana 1 kunokusvika zvitikanzi ndiri kusuku ndiri chikiro mune mhiko mhiko dzemudare muno saka mhiko dzemudare ndedzekuti kana waakubatsirwa ari munhukadzi anopota achenda tinorara naye atinorara uye aitorara koka aitorara kuti abude mazviri anga achitya mhiko tiri kunyepha here naiwe tati nyaya iyi harina kuinzwa nhasi ini nyaya iyi ndakanzwa 2022 vachitenga musikana kuti ndostoripo sakaotukaisa mukereke ndibude mazviri ndivo vanga vatokanika machira kudhara zvinoshanda kana ndezvongogurisana makumbo kuti hazvichekushanda kuti vana havana dzeu dzakanganisika nomwana uri kutaura achagoni kana kutaura ari muchipatara doctor sees nothing andisika asi aripo muchipatara agara asikamuna mudarini asi anongowa musoro umwe wacho mai vacho vangu ari pano anongowa musoro haachakwanisi kushanda mwana yanga ari kuuniversity akatodropa out of university because haachakwanisi kushanda kuenda chikoro ini moti zvinoshanda kutaura ngematakwadainyatsogona kutaura ari muno uye ari pamusoro apa pamusoro wamakwira nepamusoro apa uye ari pakona apa halo tari ari kuzenzi ari chipatara mugara kunoko ndiripo muri sei Mr. Smith vari kutaura Mr. Smith muri sei mushe zviri kufamba sei munomudziva mwana wembo yeplatform kwenyu waiva kushow ipiwo aiwa haisi zvemashow Mr. Smith haisi zvemashow okay ndezvezvimachira zvavo izvi ndezvemachira nekugadzikwa
Saka zvimachira zvine zvazvakakushandira here kana kuti zvazvekutya kana kuti zviri kuita sei? What's happening? Ndakanaubva chinoguma kwangara achida kubasa. There's someone referred me to him. One of my friends referred me to him. Akati vanobatsira baba vanobasa inini ashara ega kuti vanobasa inini. Saka ordering tip from someone kana vana kune vanhu vanobasa vechirume unoshare about with your boyfriend. Like, but them coming out with asking for for them to marry you like that. The guy didn't know about boyfriend and where so my days why you. The new picture I was coming for my own life and also to fix my boyfriend. The first thing in 6 months unofana chika mashira kada vakachara mashira kawanda. The ones that the common ones that you said about was Kuduyanga and one of them one of them when she so then because some of the money of mama chirungu chinenge zviri kumatsomwe zviri kubuda zviri nani dhanishona taura nechirungu. He's got the stock on of material ega. I'm looking for material ega. I'm not gonna put it. I don't got the actual speech, isn't it? It's a deep picture. And then this guy will just be like, so you need to get like. She could have the black and white one. Then I started searching Tim Shiva and Chuka and everything else. Then I was saying with Anthony, didn't Mondo, I'm like, Nakuna Mazagadai, there's no more Jagadai at all. I want to Mazagadai, but you must get a person with this. I'm like, no, you're not that person. One of Mazagadai at all. Saka anobva adaro mufukidziswa machira orara nemi. Anoshandisa mushonga dzake. He bewitches people so they stick with him because he knows no one likes him because they've seen him. I know him. Ndaitoona kunhingikiri kushoko but hatinombonyamboenda. Ndakatozoona show yapera because ndakanonoka first time yangu yandakanonoka kusvika kushow. Ndakatosvika kumaila. So that you can sleep with him. That's what he does. Akaitwa masikari ndinazvo zvimapepa acho ese ndinawo. Muda kuinhingikira kana muda kuitungidza imi kana undogona kuitungidza muri kuplatform kwenyu makamirira varume ndichituma varume muchiudza varume chokwadi especially ava vari muno UK vanozviti vanorapa vang'anga dzedhemaiti. Aiwa izvo kana tiine vanenge vachiuya vachitaura sevava handiti munoziva kuti inini ndakatsanga nezvizvi ndichitaura nyaya yemafemale exploitation iyo ndaitombotaura nevamwe vanhu. Kune vamwe vanhu imimi mamiuta pane munhu ari pafoni apa. Aiwa ndati kune vamwe vanhu taura yenyu. Hi, Sismeli. Hello, Kola. I think you know me very well. It didn't blow my soul. Ndikakudzai macases Okay. Yes, chitaurai my sister. Ndanga ndichiti inini you know me very well. Inini ndiri kumasowe ndikakudzai manumbers ema-young ladies vanouya vachibva kwalinos vachiti vakatengeswa machira kare hana kuchekwa nyora here.
Misi chitano kupura mumeche phone. Mute. Arikuramba chivhura. Misi chitano kupura mumeche phone. Muri kuuya mamute manje. Tari hanzi hauna kuchekwa nyora here because kunasisi ava vari kumasowe hanzi the amount of girls, young women vanouya kumasowe vakachekwa nyora nalinos uyu vakawanda hanzi hauna kuchekwa nyora here Tari. Nochinyora but pane nhinizit 1 second. Pane something with some matches as well. Vainyora something with some matches. What's doing something like matches or something like that. Someone doing it. All right. Tell my sister. Look, my sorry. What I wanted to say was, and this is my parents, I guess, is very limited. No, not now. And I kids go post my soul. We are willing to try because right now I'm going to expose. I think I'm going to expose what some 3-4 years ago. And then she should hear my soul to go to another Shaka. And I don't want to expose. I got so that person out to Tanga scan jail. Tagatara to that delivery, the child. Yes. I talked to my parents. I cannot vomit. We have to she's not the first and she's not going to be the last. Wesa shika ipapo kana waka geza ndokutara kwaita vanouya kumasowe tine more than number of 15 people vatoziva vakayomtechi achibva wesa shika ipapo kana wakageza anosvika obhati nyangwe nemari chaidzo vachitorerwa mari vanavo saka kushandiswa kwaanovaita ndofunga anotakarara navangu vabira chi mari ava vanenge anavo akanaka nemari yekuti munhu anenge achitodzungaira saka raitinoenda kutotyira hangu padatari kuti I don't know kuti maprayer group deliverance this is what she needs because akaramba akadai soka anopedzisira kutonzi aiwa pfungwa dzakazichaite zvakanaka muri kuona chikuitika ari muchipatara right now haakwanise kubuda kuti auye kumasowe kwacho but sisimende vabereki vake vari muno kana vachida zvavo kumbofambira mwana because haisi kesi yekuti haisi kids game yalainos haisi yekutanga. It's not kids game. Yalainos haisi kids game. Saka especially kana nemaskati paya tatomborequest the very narcissist guy murume uya. Yes, he is. It's unfortunate kuti vana vedu kani but vabereki vavo ngavasarare nezamu muromo zvakamira zvakadai pamwana. Nokuti manje munogona kuzomunzwa kuti akusaikuodi kwete kurwara kwari kuita papa asati nokuti right now aexposwa saka there's gonna be fire on fire ari kutonida deliverance right masoweni ari kupi ivi isusu zvinonamadza kunonzi kubristol but it depends kuti maparents acho ari kupi tinovapa direction ekwavari vanodhila neizvozvo kubristol mati kubristol ari kusaidi kupi kana that is if kana vachida because vamwe havasi comfortable nezvemasowe no kumasowe kwatiki vamwe vanouya but kumasowe ininiwo hangu ndichimbobvunzabvunzawo kunokumwe kunonzi kwakati kune madhirama imo muno muuk kune madhirama then kwakati atakataura ndikatoti kwakati ndokuri kubatsirwa vanhu ndopakune kwaitaura kuti kwasara kwaniwe kwani ndichagoziva asi pane munhu akambototaura kuti kwanhingi nekwanhingi here handichazivi ndokune masowe asara out of interest tichibvunza idu tine umwe munhu ataibvunza aiwa makanzwa kupi masowe kunoti ngama tokuzoziva takambosa musoro here kana utekulutoni kana utekulidzi kulutoni kwakanzi kune matsotsi kulutoni kwakanzi kune mafeki kuti njamakadzi chiko haikuna ndiyo noti ngakana kuti ndikubheme ngakana andichazivini asi pane zvakataurwa toibvunza izvozvo mwana ari pacritical nyangwe kusiri kumasowe nyangwe whatever chechi yavaienda mwana uyo arikuda kubetserwa vabereki vacho kana vane zvavanokwanisa kwa vanofamba but zvekuti muno mune nganga dzeshuwa hameno isu hatizozvedu zvenganga hakuna panganga dzeshuwa hakuna ndevefeki vega vega nganga dzeshuwa aiwa hakuna
Unoti ndiri wekumasowe but kana mune kwamunoziva kwokuti mwana anogona kuwana deliverance mwana uyuka because pamberi apa paine 3 months ndogona kutozomhota akunda kura asikanjere saka zvaanenge achataura hapana achazviteerera zvinenge zvangonzi aiwa mwana uyu ari kurasika njere pamwe azoita zvemadrugs mbangu maiwedzi sibeli ndichitaura nhasi kana vabereki vacho vakasamhanya kuti vabatsire mwana uyu ende haana zvimachuma here zvaakapiwa kana chii zvaakapiwa naLinus Tandianzo kapiwa zvimachuma here zvaunazvo. Alright, kandira takataura henyu it's okay. Wakapiwa ukazvirasa. Machira tamuta handina pana ari kuZimbabwe. Machira ukaisa kuZimbabwe. Ko zvichuma? Handina. Haunapiwa zvichuma? Haunapiwa zvichuma? Tsvimbo dziri kupi? Tsvimbo dziri kuyosomatira kwepi? Tsvimbo dziri kuZimbabwe. Uko. Saka ndaichari tsvimbo wainzi ubaya hani netsvimbo idzi dziri dzei? Yashe bakatwa. Kana dhimi. Wabona bakatwa aziri mwere zve bakatwa. Saka ndikisa bakatwa banga. Kana dhimi. Shokote chikwadi banga rako ndaichari. Ndotno kubaya. Ndonyera nhengo yake. Idzidzimasa namukurevesa here. Yes, ndo mhiko yake. Tari sure here idzi. Mwana uyu nekukasika. Makatoibanga hombe rere rakakura kudai mama radiographer rakakura kudai mapanga mazomba ya. Rinenge risiri hombe mama, it's just the size of a kitchen knife. Saka rine chinenge chilid so chinovhara. Rinenge rine the handle ndeyepranga inenge yakagadzirwa nepranga sort of. Ndinodzifambira kamera idzodzo. Tinoda kutodzifambira. Kazi kune shamwari imwe yakati munhu yakutotenga. Ndozvikuda kutoita zvekunzi munhu kana mhanya. Hey! He targets my young ladies, he targets my young women. Vana vari kubatwa ndo vana vari kuona vari kuuya vakateronga imubai mubudzi wacho. Mukona chifo kwavaya pakwangata mudzima pavaya pakwana vachidoni naita uwai uri kundirwisa. Vadaro aziwaita uwai uri kundirwisa. Vaka kuti nyaya yavo yapfumuka nyaya vadaro. My sister. Come ndipa. Hanzi vasikana vese madzimai ese vanoenda ikoko kuhanzi vasukurudzwa uzobona zvakadaro. Asvika ikoko adzurwa. Achinzi miko. Ya. Saka iwe kuti uzotsungurwa kuti inini handichada haudaro uyu akanga atonzi uri kufanirwa hana uzopedzisa mhiko yakanga atonzi uri kufanira kunditira mwana. Ndiri kunyemba naye wetani. Zvitaura. Ndiri kunyemba. Uri kufanira kunditira nyaya iyi wakantaura 2022 kwete nhasi. Nawi. Ndikatokuti saka ungaite sei ingose ukati havasi kusika baba. Ndozvaari murume uyu. Munhu wakazvibvira apo pano paseri pano pamhondoro apa. Ndobva pamhondoro ndopepira kandibva dzidziswa dezi apa pamhondoro paseri panapa kuna Nadzimbono. Adzidziswa dezi rembiri agona pira. Ochipinda umomo muUK umo. Vanhu kavaona rasta nezvimachira zvinomonero abva totanga kuti ndorapa. Haana risisvikiro. Sunshine. Ari zisvikiro riya.
mishonga yake yese anoya achisvoteta kunoku saga rinenge rakaita kuzara kudai ane zvishimbo. Iwe unambobvira wambomona here wetari? Handiti handinambobvira ndambotaura takapedzera 2022 iye afa mene zvishimbo rimwe rinenge rinotyisa so. Saka ndozvizira kupi izvozvo, ndozvizira uko kwaanotenga mishonga yake uko, tebho yaanotenga mishonga. Hakuna kwanoendwa kana kusango kunenge kuchinzi ndazoenda kusango kuenda kunochera, ndekuno kuZimbabwe uko osvochera osvotenga tumishonga tuya asvike ikoko maakubhadhariswa, mapedza mobatwa zvibharo. Murume uyu murume uyu wangatuma uyu kuda kuti chenda unondidifendera unodi vanoziyana. Iye vanozivana no basis. Uyu ana mukadzi vanogara vese mukafa tikatubeni kako. Kakachitopiwa vachichinjana madzimai anenge auya imomo achichinjana ndosaka uya achisvotaura zvanga achitaura izvi. Iye ari kupinga uye akadzimirire nhau dzake. Yeah, I said so. I'm not sure scores at the semester. Saka isusu kota tiri kuti bvisa zvawakaita izvi pane uyu haasi kuda. Otoita rafu, ototumira vanhu vanosvotitaurira futi rafu kuno. Zvinonakidza. Anomona mishonga vamamoyo. Yendinotsukutwa kuitwa kabhora. Kunonzi pfeka uku. Ndinye achidzurira usiku urimo achidzurira urimo. Achidzurira mishonga yairi mukati momo. Achidzurira mushonga uyo. Ondonyera ayadi anondonyera nemaoko iye uchidzura wodzura. Ndozvaanoita murume. Uyu murume. Odzura mishonga iri mukati momo. Odzurira mukati. Uyu murume. Akaronga. Anetsaruka. Uyu murume. Pane kuti aite zvake zvekuridza mbira, achiita zvemusic yake, achiita tumashot twako, hanti unongwana mari. Unongwana mari yacho. Mapurisa munani mbosana here bega munokombiri mapurisa emuno zvinhu zvekunyemba. Mapurisa munani ndotaura haiwa. Ndovanasana basa vaya. Muchifamba maisi mutauni zvezve. Asi kune vanenge vachimboimba vaya vanenge vane magita vachiimba murodhi vaya. Ndo basa yakadaro chairoro. Uone imba murodhi achipiwa zvimari nevanhu. Achipiwa zvimakapu zvembuva nechimari. Mupemu mukuru anopema weya mupemu mukuru. Pamusoro endambodzokawo muno. Sisi Mary vanhu ava sekutaura kwangu ndaiva navo zvamuri kutaura izvozvi izvi vanonzi handina kuendako vanonzi vaiva neimba yavo yavaitoita hanzi zvemabira ivavo hanzi hakuna kulaliwa mumba imomo pachiitwa zvemishonga izvozvi yaitorapwa. So indakazovaona makuseni ndichitobvawo kuhotera kwangu ndichitonzwa kutonoti hatakasvika kana mukaona skiti yandakaita yaaitotamba yandakandatosangana navo ndichitodzoka ndichibva ndazonzwa nemumwe munhu wandanga ndiinaye nhasi shinza ndokwatakarara mumba macho vanonzi ndiye ainzera akanga aine imba mamwe masati chazotaura vaiva ipapo vamwe vacho vanenge vakanzi maartists emumwe munhu omumwe promota vakarariswa muimba 1 vakasheya varume nevakadzi anga aine imwewo yake yanga aita ndiye akanga azokwanisa kunobhukirwa imba. So which is chandakambotaura kuti how come kuti munobvisa vanhu kuZimbabwe kana vamunenge macho vauye vasapoti then motadza kuvabhukira imba mopa vasikana nevakomana kuti vasheye imba yakanga yakanzi ine 4 bedrooms. Saka vanonzi vakatorara vari mumba imwe chete. That is the information and very reliable information yandapiwa nevanhu vakatorara mumba imomo. So this thing tinenge sokuziva kwamunoita kutaura kwandinoita tinenge tiine dzimwe information dzatenge taziva. It's not the first and haaziri ega kune vanhu hombe vari kuramba vachingoita izvozvi maartists edu and vamwe maartists acho vanenge vava hombe they are willing vanotoenda vachitonozvitabhisa kutoti waoneka show 1 woita show iya yauri artist, what do you gain from that show? Yaiva nevanhu 50, what do you gain? Saka kutaura kwamuri kutaura ikoko these people they really needs to be exposed. Because we can't allow this in our community. The females are suffering.
macareers ari kufa ekunzi basa riri pano tanga wandida maraisi vanipo pasina mari yacho. Saka kana sisimeri mukafunga kuita live ndinouya ndopinda kana muchida kundizonoitungidza tinouya tonyatsotaura isu hativhundusirwi. Muri kundinzwa? Tikubva takateerera. Yeah, so ndo zvinoitwa because izvi ndezvamunofunga kunoti kana munhu ashandisirwa zvatiri kunzwa izvi. We know vane tsvimbo yamuri kutaura iyo tinoiona inenge yakanongedzwa kudai. Ichinzi ndinoningikira vanhu vachishutiswa bute. Ina handisute bute ndakatomubvunza atokushutisa here bute chichi ndikati aiwa izvi handiningikiri. Tinoita zvemasvikiro munovaziva vamwe vacho vanotozviita mbiri dzemasvikiro. Kwakauya zvirimwo hanzi mabhegi emishonga yainzi ndinoita zvechivanhu ichitengeswa ikoko. So this is not actually something which happened now, and vari kutoenda kwavari kuenda ikoko uko Ireland kwenyu vamanga vachimbotaura kutuka vanhu uyu mashows avanenge vari ikoko, and vanenge vachitengesa zvimushonga zvavo zvekunyeba izvozvo. Nzvimbo iripo inenge yakanongedzwa pasi so nechichira chitsvuku chinenge chakaiswa musoro. Pane nzvimbo refu refu inenge yakanongedzwa so chinonzi tiri wemasvikiro tinoita mabira here something like that. Saka vanotoenda kunotonzi kumba ikoko kwavakaenda hakuna kurarwa hanzi kwaitwa bira. Saka hangu kandazoziva kudai tichazonyatsokubvunza munhu wacho and handitova naye nhasi ndonyatsokubvunza kuti maimbonyatsokumboitei kumabira ndisina kutaura nyaya iyi. Ndofunga you tell me quite a lot. Ndongomusiya zita rake you tell me quite a lot kunoti chii chakambonyatsokuitika. Ivoyo vanozviti sekuru mugangadzi ava vakambonorara kupi vakarara nani vaiva mumba mavo vakarara maiva nani mimba makarara muri boys vasikana vamakanzi murare mumba imomomo navo ndiani zvemadhitei kuti chii chakazoitika aiwa tongosiya patoda kungoona kunoti credibility yemusic industry yedu even tikavasiya ava. Is it actually good kuti iwo unonzi promoter ouya woti vanhu vechisikana nevakomana varare mumba mavo vape room dzavo kana vazofunga kunosangana kupfekedza ndouya kwako ndouya kwako woenda iyi desperation 2026 we are still being desperate kunotora vanhu ndinokukurudza vanhu kubva kuZimbabwe uko musina mari yacho havana mari futi havana mari and they didn't make anything pamapepe unless kana kuine kumwe kwavari kusuka mari. Saka imimi wacho isiso I'm happy kuti tinonomirira sevanhu vechirume. Imimi wacho even uyu wakaabuswa, this is abuse and it's kana zviri proven it's a crime. It's a serious sexual crime. Vanonzi mapevhets iva vachinyeba nezvimushonga zvavo izvo zvavanenge vachipa zvengauya handirove netsvimbo iya inovhunika yeke. So we really need to go in kunoita voice rekunobuda apa. Ende muchaona pamunoita inoita sei ana PDD wani vanhu vakazonouya vachitaura paine mazita paine vanhu vane evidence aya muchashamisika vamwe vanhu mamwe mazita achabuda mamwe atinoziva evanhu vamusingambofungiri vari kushandisa this thing and a long time ago. Vamakanzwa ndichitanga kutaura paipai kuti stop using vasikana kunzi tokupai basa hapana basa ravari kupiwa muchinzokaningikira tinokuvhara and some of them are still doing it. But munhu 1 year akauya kana paine zita uya akauya achitaura nyaya idzi aiwa munovaona vakundunduruka veka and isisi kana tiine evidence yekunonzi iyo iripo so tinotaura tobva tataura tonoona kumashows kwavo kwavanenge vachiti munhu akataura anoenda tinototaura tichitoenda kumashows kwacho ikoko tinovaona toona kuti vanomira ziredzo mbira dzacho anombogona yani. You look good. You look good. Yeah. So yeah. So ngatiningikire ipapo apa tione kuti it's up to you indosira imimi sisimeri kuti what exactly do you want to do nenyaya. No, we are here to expose this person, and we are going to make sure we keep on talking to my victims aside. I don't know, we'll try to make it right a police case, but I think Mapurisa muno mushofa my experience and no one can send bona shakadaro. Mapurisa sisi kwana Peter stanyaya ihombe kutodarika kana yana PDD. Vangani vakaripota kuna ana PDD kuya vana vakanyarara. Ivo vanhu vemusic vaiziva izvi ndo vakazotanga kucherana manje papa. Saka vanhu vacho vazonotanga kuzononzi nyaya dzenze dzaiva kumapurisa hakusi kuZimbabwe chete. Hamuzi munomu chete. Nyaya dzenze dzinenge dziri kumapurisa. But some of these vanhu vanenge vachinonzi hazvina basa hazvina evidence. But
imimi manje isisu vanhu manje community tikatanga kuzvitaura then mukazonotanga kuzvitaura iyo community yedu iyoyo muchazononzwa unonzi kana niniwo ndo kwazvinotangira ikoko macases aya manje uzonounganidza zvokunoti even the police ikazono iyo police inofanira kutozonotsvaga yega kuzonoti kana niniwo chii chinoitika ndazvitaurwe mucommunity imomumu tikabatana nenyaya idzodzidzi muchazodzinzwa tingataura zvifidzi chamwari sunungura vanhu tingataura zvakawanda kana kuti chamwari chatite kukwatenda tikutye bvisa zvinhu zvakaisa pavana ava uri dangerous kune vanenge uchiita vanoita zvaunoita izvozvo vanoita zvaunoita ndo dangerous kwavari isusu haunako zvaunoita chaunoita ndo pastorina bvisa zvinhu zvakaisa pavakadzi ava bvisa zvinhu zvakaisa pavakadzi ava isu hatina basa zvo tinoshandisa chii kana tinoita chii paunoita nezvei hatinei nazvo izvozvo because hatiko kudepartment ikoko but bvisa zvawakaita vakadzi ava sunungura vakadzi ava unodei kwavari inge wakatobata navo wati saka chimwe chauchada chii uchadei dzosera vakadzi ava zvawakaita sunungura hakuna zvamunotiita andozvataurira mamwe ataura dzamwe zvamotita ataura neonesa nezvanotiita titomudzorisa nezvanotiita ngaabvise zvakaisa pavakadzi ava ngaabvise zvakaisa pavakadzi ava ndo chokwadi chiripo kana uri dangerous zvekudaro iwewe uri dangerous sekutaura kuti uri dangerous iwewe ndousingaendi kunopema uchiridza mbiri nekuchingopasa mabhengi nezvikwambo zvako zvichingopasa mabhengi uchingodla bagere kumba zvinopasa mabhengi uku hausi dangerous unonyepa iwe unonyepera vanhu chiokapana chikahweuda kumbaro unonyepera vanhu idzo neidzo ndora dzineidzo zvipumuro zvaunenge unazvo unonyepera vanhu asi dangerous anodziva inokwesha nhova dangerous yekuita sei yo yake yanosva iyo watitani aiwa hapana zvaataura nditi kungotaura kuti ngabvise zvaakaisa pamuri inini handimutyi manje handimutyi I'm more voting handimutyi I don't feel you I don't feel you don't have a hold on me anymore saka kuseka wako zvikufu muchityeko munhu anotyisa ega mwari ndega anotyisa munhu anotyisa ivo anotyisa chiwo atyisewe zvikuvu randovanga ndinada zvikuvu chisekusina nebasa chepuseke musikaukara kupedza nhamo naye angari kwemutaura kuti chikadaka chanharo ndingasvitire kuenda ikoko mangwana okotemerwa vanotenga mishonga iyi ndakangopiwa ndorani dzekuisa muporiji dzekudzinga mhepo ndodzanenge achida kutenga hana kana vakadzi vechidika vamachimbo nemapanga kuti vadii nawo kuti vaite sei nawo kuvapanga muripo makatipiwa zvimudzimu zvimwe zvakatorasirwawo kubva kupiwa mberi zvamakatongopiwawo maipiwe chii chaisho pamicheka iyoyo ndinova kuti get disappointed nevasikana vakaita kungokobereka vararami izvozvo avasirarami mazvira udziri wakuenda wegere kwesiri kutotapura zvinhu zvavakuenda zvo izvinokuchimudza vabereki anomaona kunototapura zvinhu zvausingazii midzimu ipi yacho yei yawanga waona zvikuvu dainongave zvikuvu saka sisimeri muda kuti tiite rini tichaona tinambomutuka paudambofamba naedu panapa isusu fambai naye then kana mazuva redi handikutye linus whatever your name is handikutye I don't feel you zvakanaka werama moyo kuti munhu anokanika mwana kusina mwana akungoti dziguvu kanika mwana kusina mwana angoti ziguvu vasikana ziguvu kupedza mwana kudai kupedza chaidai vasikana kana dzimba mamoyo zvakaoma This is said, guys, honestly.
I don't want to go to It's very sad, very depressing. Very sad, very depressing. And vanhu ikoko kwavari kuenda ikoko dai matori vanenge variko kana uripo ndigiri minus I didn't actually think kuti unoita zvinhu zvakadai. And kana uripo uchiteerera inini ndini unozwa kuti munogara muchida kunondindotaura zvisina basa but it's kwamakuenda uko munoenda. And remember iwe waitombotipa dzimwe nyaya dzawaitaura uchida kukomborenera vamwe vanhu umwe wakapublisha mafesi avo panhingiki. And kana taakunzwa zvinhu izvi Linus kana uripo we have had these issues before. And the mamma promoter and they all you know them as well. But it against what you get to Gunyara not I or get hands in this industry, and this industry music. They don't go in a way to Shantinata Chita Dega, and I joined the Queen of Guinea not my likes nation. The one community could you have a Maracha Nira for which Tanga Keria was not good, and they are still keeping on doing it and using people. The way I'm going to showing, yes, Magabata Marama artist and the promoter will show you a cook department heroes. But when the Papa Chagai Katavashtaura, Nevamo Wakawi and Nevano, Upuriari, sold up to the area, Makawi and Nevani, Wakara Kupio and Eva. The line of Saiba Pupi, Papa Sio and Ganbutaure show at no seven. How did these people sleep? Wakatumbo Bata, why Kanata say that when what's on Butaur? How long has this been happening? Those are engaged out to tower, not a panas or no quit, I see no goods and there's a true tower. And the more it's going to be coming one tower, it's not good. I never know the Linus. I can see it. Yeah, I know. It is good. It's good. The first boy, the oldest son, and then it's got the second boy. The first child. I'm not gonna go in New Zealand with their mom. They went away from the UK because of him. Muskana mixed it as well. And then the son, and then the son, and then then the third boy, who is the third one, the boy, and then maybe Lino, I think Lino, yeah, Lino. His son is called Lino. One other is down L. Visit. My Lino, I got to some more. She never found for me. So apparently he told me the story that she very mechanic show outside vasikana ari kudai vasikana ndichari ari kuita so vasikana mwana akakusonopedza dhigiri rake vasikana I'm gonna show somewhere in somewhere beach. So then they went to Vakabuda never come and then they went to the show, right? She left him when he was away. Everything with the car, everything. Then she left him and went and lived somewhere in a different town, in a different area of Brighton with the son. With the son. Arikutaura wenditari. Me. Saka tari kutaura kwawakuita kuizite kuaffectwa nezvakaitwa izvi. Madokta vari kuti ati akutaura matest wai. Uri kuitwa matest iko zvino kana kuti wakaitwa matest. Ari muchipatara echipika ari muhospital ipapa. Vakatozosvika pakumupa muhospital pake ega. Munosati kuhospital kuna mabhedzi anomuziya kuti hakuna mabhedzi guys. But vakasvamba kutomuchengeta kuti haangaendi. Tite further test. Saka mafurther test acho makaiswa iwayo. Ari kuitwa ari muchipatara. Do them this week. Ari muchipatara. But you how do you feel? Obviously, guys, guys, msenda sokunozi wa musiriyo wewe. Mukaenda kuchipatara muchirwara avashayiwi doctor anga kutai kutokudza. Mama test anogona kubuda negative. Asi anogona tokudza tokuda kuita stroke. Anditika. Vanogona kuita sizvo asi ari kuita yeye vakatomuti uri kuda kuita mild stroke. Hanimaona. But tiri kudza mudzi wenyaya. Anditi. We know mudzi wenyaya. Kuti hazvatotangira apa.
handi masvona handina kutotangira zvakatangira stroke handiko kuti stroke inokuitira kuti upinde basa nhasi wodzingwa next week unongodzingwa wopinda nhasi wodzingwa next week wopinda nerimwe vhiki rinouya wodzingwazve hati boyfriend aichedza mameseji munozati guys unosvika pakuperegwa so unosvika pakuperegwa mameseji aichedza unosvika pakusende hanzi anaudi stroke ai makore makani 35 also unosvika pakuperegwa Dini? Why Michiko Pakwere? What happened? About that. So I was telling you about the wife. The wife Wangagarora. She left him while she was at a show. So she and the other two are the same thing. I see tell you what. It two vakava skana vakaenda kune same person vari kuita zvinhu zvakafanana muri kuona saka chero kuti kwainaudi stroke yacho umwe same fanana vari two handi umwe aitozoona mai neumwe vaona vhidhiyo yevakusei ndopazandifonerawo vasati tiite live inoi kuti ndaudzwa ndakadzwa ndakusendegwa nevanhu vhidhiyo yavaita neni ndiri kuchema ndine mwana wangu hatongofanana nemwana anga achitaura panekirapo akaenda ikoko kwemunhu iyeye akadai nanhasi ache speech yakaenda hachabvoni akadiswa chinhu apa kwaichi akaiswa kumadhokita hapana hakuchirete kana kuchikoro akadrop saka toti chii naye asikana resi vakabva kokuna line of social then they go to Kusanganewe, Kunet Ponata, some Kusango Guantis. Once you know, people that didn't know. So I didn't know how to close their belly and I was saying that. There was something. Could I say my Emerson? To go on of this one. Chin or whatever. She won't say. You have to live with this episode. Go for some pin. Right? Mangwana to go when you go into the Makana to again. Mapana Makashia pass 500 to solution. That's why it does. Because matauro auri kuita mungu kana iriyo system yaari kuita zvinhu zvinongonoita pai kunonzi me too yakamboitwa me too movement here ndokwa inosvika ikoko because madescribe auri kuita it won't be you only saka umavanhu vanozoroti tativane two so far iye nemumwewo ari kunadhanikwa handibai vachivawe vangu vachitema pano tavane two vakuita zvakafanana vanhu vari kutya vanenge vachitya kutaura because munongoziva wino isizvi mekwatine zvatomboita izvebrokitas kwanenge kuvhundusirwa vanhu vanenge vachitya vanhu vanenge vachitya no asi adiri pano ndimodhareta kutiktok but agara ari mwana wepano kubva tichitaka kuvhura pano agara ari mwana wepano kubva tichitaka kuvhura kubva this is too close to home, guys. Kutara chokwadi mwana kurwadza chiwana tarachita so. Hanimaona. People have been saying many times to TikTok wana chuti tara mwana daraka java they didn't understand. I didn't know how to tell people. Sanengo siya. I ain't go say. I didn't know how to tell people, honestly. Vanhu munomboziva kuti pachirungu ndo handiti hangu ndiye handina evidence yake but behavior inenge yakadai kuvanhu vakadai ndo inonzi pachirungu paipai ma-sexual predators, very dangerous people vanhu vakadai. Handisi kuti hangu iye ndiye handina evidence but kana vanhu vaine mabehaviors akadai vachiita zvese zvinoitwa izvi kunenge kuri kuti usazotaura. Let me tell you something. There's a girl I go my days and I am busy style so. And the girl said I am busy managing that was a thing. That was it. I told him. Manji, I got no Biancara plans from Gara. When Gara was with this woman called Magumbo, whatever her name was. I combined out Magumbo was going to Manchester University. If there's anyone that knows this woman,
I remember I went and asked someone, I got my sorry. I don't know Makumbo. Makumbo, that was her name. It's just catering. Ukatodaro watotamba kuripondiri majikira kaini. Chitokutsvaga Makumbo iwayo nditaure navano gonangu ari sisi wangu, tete wangu kana ani wangu iye. Was a girl of color for and apparently she was a really big girl. And apparently she was trying to have a baby with him. But because of this title girl, this man changing this lady and so I imagine this girl. This title was now pregnant from Ghana. She actually got pregnant from Ghana, right? But the funny thing was, I wanted to know anything. This girl I knew about and oh, right, I'm a miscarriage. These two ladies, right? But it wasn't because they were very many parents. I wanted to know. But I played the same Chikwari, so I played the same thing Kwari. Because it wasn't me to get pregnant so much that I faked the pregnancy. And then when I painted, then I went on Google, but Google pregnancy, positive results, pregnancy results. When I put my piece, I can't even go to pregnancy test. Pregnancy test. Yes, results my pregnancy. Yeah. I want to get a paint in the Chakandika. I want to because they don't take because the nuns in the man. I want to know to was going to say, but you want my miscarriage. Why is that? So that they eat the Kutrach Mariaki. Buy them, gifts and everything else. Could I say? Could I again? I could how much come? I don't know because so I went on Google and I found these pictures of this pregnancy test. The girl's positive. Then I posted with the cinema face saying, hello, I tested positive. There were not too many this quick results to his phone. So because he really wanted to have a child, he actually believed it. Then after a few months, I said, sorry, it's not possible. And then because people were like, no, you should, that was not almost like that. You should carry on with that. But I said, no, I can't because I didn't want him anymore. So because I always, he actually believed that I was pregnant when I wasn't even pregnant. I'm sure he shook with the maga, and I kind of is the liar. He does it himself, but he doesn't see nothing. I want to show him there. No, do you have any messages, a communication Yamaita? I don't speak to him anymore. I blocked him a long time ago, so I changed phones as well. Okay, so that you papa, una messages am I botaura. No, and I changed phones. Okay. Yeah. But he was here in the morning, Mrs. Mutagato. He was here in the morning. What is it? I put in the night. Akataka kuti takamsiya because era neshamwa dzangu kana nhingi akataura tourist haana kutika mukana kuti taure naye tieto kumupfuta kuti ango yakabvurunga akabva foni akaita akadzoka akati zvamuri kuita zvinoda kundikusvibisa iwewe hanzi soko ndakutadzirei naisoko ndakutadzirei kuna taru ndobvainda atodzapiya akatoita akaipana atopinda palive yemakuseni apinda endai kudini sisi endai munoitanga kana mangwana kana anytime mundiudza mopinda palive chaichai papacebook time manje. Tomorrow I want to the day after I want to my full days. The next 3 days coming and my full days. It's another one a day in Saturday.
handizivi kuti vanoita idini kana muchida ndichangogana ndongokanda yangu mangwana handitaure mazita ndongotaura mahinzi kuti taane masexual predators munhingikiri mene muindastry medu. Saturday ndopega unless you want to tell, unless you and Tobosi, then discipline I'll be free on Saturday. Pamwe pesa mangwana ma full days cheo ma 12 hours cheo. Sisi zvinakana imimi because kana tikateta live I need you to be there. Kana muchida ini ndogona kungonoti masexual predators vanoita zvekushandisa vasikana ava vachivhura nhingikiri vaine zvemishonga zviriko pane live tichaita live neSaturday kwakuramba tingonoibaya iyo kunoti vanhu veSaturday kana vanenge varipo ngavauye vataure iwo tari wacho I think unotopinda ipapa Saturday matina masendi wosisi manheru tinenge tine bisi tinenge tine game manheru saka panenge pakatoipa stage zvinhu zvemuuk izvi schedule time. I want to start coming back to this page. Not my life, more lives on this page. Because this is my page, guys. My page is back. My page is. And I want to say that page is back. And it's more. Training gigiri window from the daily event yana Cheso Power. Per weekend Saturday mkati makuseni ayo mkanoti moda makuseni ndengo 10-11 or something like that. Ndingamchepere kuti masoni kwebozi tinenge tarara tinenge Friday Saturday teta aishandisi tichaona kuti nguva ipo tinenge tarara letiwo tichaona ndotombotoka takazorora ipo mushikwanisa kutsvaka magombo mutsvagei Mr. Smooth. Magombo aenda kuuniversity kuManchester University in 2022. Magombo aita catering. She's a caterer. Okay, kwangu ndichatokanda maningi ndoda kuwakandira makuseni vachingomuka ndotaura endo padanoti ndikutsvagawo sisi tete vangu vanonzi Magombo vakaenda kuUniversity of Manchester. Yeah, she was already in Manchester University. She used to be. She pays rent for that for that place in Brighton. And by a council foot, it's a council house. Mambonotisa here trend yekuti vanhu vasikana vari kushandisa I don't think ndezvekungorara nawo kuti anoda kurara nevanhu but zvekuita kunge munhu ari kuda kuvashandisira mushonga achitora something pavari and then overseer avavhara muromo kuti vasataure munhu akataura vasateerere zvaanenge achitaura. There is something that he's doing spiritually. It's not just something chiri physical. Ari kutora something from these ladies. No, the lives will be there. These girls that are put in the TikTok. I will be using this page here. You have TikTok because my page is back, guys. Page there, I see it's not content monetized. I see content monetized. So I'll be using this page more, and I'll be doing more likes on this page. So them can ndiripo vanenge vachivhura ikoko zvatiri izvo zvavakazara ikoko TikTok tikutaura tiri kunoko vari kutokontributawo ikoko kuTikTok. I think one has something to say. Nemwana wa Soko, I think. Ngavataure. Auntie mwana vanoripa panel unmute mutaure. Tell hospital West End hospital. Atanoziva achitaura zvakanaka tari. You still remember pandaitomboda kutukana naye last time. Asi angotiyane nazvo ndimubloke like pandanzwa nyaya iyi tati nai Mwari saka munhu anenge achitorwara musingaoni. Amusingaoni kuti munhu anogara mukotofa kungana muti rest in peace. Dai munhu yabatwa angosungiswa guys. Ari kungoti ziguvhu like really ameno kuUK kwenyu koko kuti munozviita sei but haakwanisi kusungwa here. Inini mapurisa kutaura chokwadi sofa mapurisa muUK ndichitoona zvavanotoita kune vanhu vavo vemunomu varungu munomu because isusu tinotogara tichienda navo mapurisa nditoona sokuti incompetence dzavo dzakawandisa. I don't know.
aiwa kumapurisa inini ipo mukatimboita yede justice yekuti vanhu vataure zvinosorova nhasi mapurisa vanosunga munhu nhasi zuva rovira vanenge vamudzoswa ivo yamuri kuita iyo yekutaura necommunity yedu musaijaira community powerful munhu mucommunity medu munhu anofumuka afumuka ngatirambe tichimbofamba ipapa muchazoona vamwe vanhu vakunoti kana nenewo me too movement kana makamboinzwa yeye ndokwayakabva ikoko kana neniwo me too munhu achazotanga kuuya vachitaura mandei ese akaenda kupolisi anosungwa munhu Unosungwa. Handi uye agape uye polisi yekuda mukutaura here kuda muziva yakare inikote dziriko mazuva ano idzi isu totoshanda everyday tinotoshanda nemapurisa aya everyday mabasa kwedu unotopetya pakupere goti nai mwari naije zvataurawa vachingodzosa kufanana nekusiza nevanhu aiwa notari iwewo chimbozorora don't waste your energy and breath please aiwa you don't need to tuka isisu hausikuona takangonyarara tichida kutonzwa toda kutonyatsotonzwa kwawakabva tinzwe vamwe vanhu wamapurisa ejoyi datikala yavo iyaya yewaiti yaya kuenda kudai soka unosvaka kuti nevidi afaka taka kuti pafe munhu here kuti wakuzotora nyaya dzinenge tinazvokusokusiyaanokutora makuseni vokutora makuseni vokutaa kuti we detained the person wona vamudzosa ivotoandodzo vapurisa eakadikone tamboenda kupolisi chindakona yakavhagwa makuseni tinenge kumapolisi ipanovhagwa motota kufona muri pazvo tauyawo pano movhurigwa kana muchiti vauya vachitaura kuti hamuna zvamunondiita is very right because evidence chacho inenge iri yoweis kuda inenge yatongovawo zvayo yekuti even kunzi waripoterwa mucommunity zvinonzi hapana zvamunondiita but that's very powerful kunonzi waripoterwa nenyaya yesexual harassment that won't do you good mucommunity saka izvozvo kunzi hamuna zvamunondiita you could fail zvenyu kuti munhu anzi asungwa aitwa sei but stigma inenge yatofamba kai saka ndo patinofanira kungovawo uchi very careful vanenge vasinganyatsokuziva kuti zvezita ravo isisu kana tikakanda pedu apa hatitombotaura mazita taakutongozviziva but isisu tine matauro edu aitikuita anonzi anyumwa bereke rake around about kuma 2020 was it 2024 beginning of 2024 kupera kwa2023 kune nyaya yakamboitika kuna amai vaida kusunzangara yeyu mwana waitwa the same thing amai this was the thing yaitaura kwandiri kuti kune nyanganyika dzangadzangotanga kubuda again about this thing again. He was confiding in me about I remember I told someone about it, one of my friends that actually finished him. Kuna mai vakatanga kuda kusunza nyaya kuti makare pamwana wangu vachita vachizangara yeye vakamuza vakati kana ndakare pamwana ndinese kumapurisa this guy anoganza a lot because this is not the first time because I was just now tired of him. I didn't care. So I wasn't really listening to the story, but he's somehow around the time and tell me to do with abuse and abuse of power. That when Ziva is involved in this one, it was actually to do with Ziva. So this guy is known in Zimbabwe circles, which that's what it does. That's what it does. And around about late 2023, beginning of 2024, that's what I was doing. There was a story I linked around about him. But then he had attack.
But I want the title, Yeah. because it was actually I ain't got which one she's gonna go to prison because of this girl. She was going to risk all hell on him. This girl we was and she was coming fire. That girl. And afterwards, and her mom as well. I don't know if the same, if it's the same woman, but it's something to do with him. They say abusing people sexually. He's actually a sexual predator, to be very honest with you. Hello. And then others talk about over the age of 18. Those are the rape. That's what it does. Okay. But then apparently they were good with that, but come back to by him. I don't know. I didn't witness that myself. But I know it's never know that now all the time. When I go to Sabbatical all the time. Right next door to his bedroom. You know? Anyway, guys, anyone anything, guys. We need to expose these people, you know, guys. I'm just gonna post them and the upcoming bloggers, those who can share, please share. TikTok with a big screen, I don't know how it's done. Don't go so that other ladies cannot fall prey to these guys. Yeah, if I'm going to share, it's just to put an eye and answer to share, so no to like a screenshot Mataura. Waguna in Giga, Waguna Toron, Tikaraima Gaisama notifications in your life with one testimonies. Because the idea is to allege. Yes. But she's calling on a number 3. Aiwa, imimi chenda isisi totaura moita zamuru kutaura ichi. Aiwa ndo zvakati chenda ichi kata inoende teni isisto sononingikira tichazononzwa zvamunenge vataura payo vari kuteerera pane zvavanenge vatonzwa. Let's yeah, all right. So guys, let's share this picture and let's raise awareness. We've got kids. COS akauya muno asingatozivi. Vamwe vanenge vatobva kuAfrica vaine maproblems avo. Vamwe vanosangana maproblems kuno otirega ndende anozoita takudzo zvakasiyana. Umwana kubvindwa mune zvokuenda izvozvo otirega ndende ndinodini ndinotsvagawo ndinobvunzira osvikonowira mune zvinhu zvakawira vamwe. So just to avoid zvakadai, so guys, let's help vana ava. Kochiko chikuitira mukutukanira nei comment section. Asikana, don't do that. Why are you insulting each other? Comment section. Why now? What's wrong? So that. I will consider this to put that here. It's my tabas. All right, it's okay. We'll go. That's what I'm saying. Guys, the guy before that my chat. The guy, but I think with TikTok, guys, whenever on Facebook, we can go with TikTok. Matiko Matedechi na Ali, what's going on? Ku TikTok kune variko varikudzidzisa, kune zvikudzidziswa ku TikTok. Kune rimwe svikiro riko vana kundai as the host tonight, because I really need to cook and I really need to help. Tomorrow I'm going to work tomorrow morning. So soon after cooking, I'm going to bed straight. So kune svikiro ririko ku TikTok. Kune profita ariko ku TikTok. I think kune nganga 1 iriko ku TikTok. So kune conversation 3 papano yevanhu 3 ava. Kundai is hosting that. I'm grooming. I'm grooming. I'm mentoring. Manje kundai anenge akura kuzvimirira. So guys, you can go there and join in the conversation. So guys, thank you very much. I'll see you again. Pakati pezviki baba.